Shakir, please put back that wig. Put it back. Put it back, please, as a belief. Kama imwe kachido kama imwe isiri yoyo. Hello guys, hello. Ndati yaiti mbotandara. Yaiti mbotandara luminous. Tisina zvokuita kudai. Hatina zvokuita yaiti tandare. Yaiti tandare guys, maswera seiko. Mawigi angu ari kupinda busy muno. Munhu ari kuita basa rekupfeka mawigi angu achipfeka mawigi angu achiita zvaari kuita muno. Ari kutopinzwa big busy mawigi angu panapa. Naimi kana ndimiwo. Alright guys, masquera say guys, I hope you are okay. Hanzi marriage is kids game. Tatire gaiti mbotaura nenyaya yemujolo tigota. Ini guys varume venyu muzai varume venyu asandifonere guys. Nasi ndasora ndichipinda busy nevarume venyu vachingonifonera panapa. Ndichiramba ndikati wrong number. Wakatifonera zvakati ini wrong number, voice ranga rachinja. Ndikati inini chai wrong number, nditori mbuya ndichikufonera ndichidei mundisiye. Ndandichitotsika madziro zvenhasi. Wani ndiyati ndimi ndataye undisiye ini wandiona undiziva. Undisiye iwe. Ndikaiti mbotaura nenyaya yenhingirikiri guys, nenyaya yewanano yemarriage. Zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi zvinoitika muwanano umu. Zvinhu zvakangoti omei. Asi sometimes we need to talk about these things guys. Kuti vanhu vanyatso kunzwisisa. Sisi Sonia, how are you? I didn't want to come. Ndasingatombodi kuuya, but ndingobhoikana nasi tiri home alone tiri two na iye uyu ari kungochinjanisa mawigi achingoti kwa hey dzamudzi fake mungofarira mawigi zvenyu zvisina basa achingoita basa kupfeka mawigi achingochinjanisa. Saka tingori tonight, why can you not go to your room? What are you still doing here? But it's for next week Thursday. Right. Hanzi ndimakawatanga. Chochera inda ingogadzisawo zvino ndiyanga iri show. Show papato ipanasi. Mboyo ndipo waya masoksa ndipfeke masoksa kana kuti ndise makumbo masoksa. Saka toda kuti taure nenyaya yenhingirikiri nenyaya yewanano guys. Asi tichara nenyaya yewanano toda kuti tinogona kupa example yewanano anditika. Zvimwe zviri kuitikawo mukurarama tikungozvionawo zviri kuitika. Chekutanga mubvunzwa ndinawo guys ndiyo kuti ndopfeka masoksa anodziya. Right. Mubvunzo wangu wekutanga wada kubvunza guys ndokuti pane maaudio andawa manje apa ari kutenderera. Ndambosura ndiri busy na imathendika. Saka unenge wambopinda mumarounds muchikolekta zvikoreti uchienda paoffice pako uchinomira mari dzichiuya uri papo. But ndawa maaudio andasangana nawo andizvandinetsa. Maaudio aya guys ari kuburitswa nani? Maaudio aiwa tisi kutaura mujolo nemarriage zvakasiyana. Mujolo nemarriage zvakasiyana zvanzi. Tikutaura nyaya yewanano kwete nyaya dzemujolo. Kwete nyaya dzenyu dzemujolo, tikutaura nyaya yewanano panapa, nyewanano chairo. Maaudio ari kubuditswa nani? Mubvunzo. Mugwanda kupfeka socks. Right. Maaudio ari kubuditswa nani guys? Ndoda kubvunzawo. Maaudio ari kubuditswa nani? Whoever ari kubudisa maaudio naimi, what is the motive? Inangu ndoda ndambona vamwe vachita ndona one or two people wana chitongosangana navo vachitwa kuda vanhu vachingosangana vachita malive and what not ndikangoti doi aenda kuJoburg kwaRu, aenda kumba kwaRu. Aenda nadhidhi vacho kumba kwaRu, vaenda kana mudropa kwaRu vachienda kwavangu vachienda kuJoburg. Ari kuJoburg uko.
anzi ari kuburitswa namaititi. How guys? Ngationesanei maaudios ari kuburitswa nani? Imimi sekufunga kwenyu guys. Alright, muri kuchakaburitswa nemuridzi wawo handiti. Ini ndoya nemwe engu handiti kasina nevamwe. Kana muchiti maaudios ari kuburitswa nemuridzi wawo namaititi handiti. Maititi vangaburitsa maaudio aya here ane imwe information yakasiyana nezvavaitaura chikudzai. Zvinoita. Amen. Ngatimboonesanai. Imimi muchifunga maititi vangaburitsa here maaudio aya kuti nyika inzwe. Handiti remember maititi havasi munhu wekuti vangamirira. Ini ndakazvitarisa. Handiti mira andiziva mira itinzwe. Maititi vakandakavatarisa guys havasi munhu wekuti vanongalikisa maaudio kuti ipa munhu aburitse. Vanogona kuya chikuplayera vega. Imi munomuziva kamuchacha. Ndiri kunyepa here. Maititi munhu anogona kubudisa oga kuuya kubayira live vatanga vatanga kutopenga vachitoti mina ndikuudzei. Mina ndikuburitsirei kamuchiti ndinonyepa nemoti ndinonyepa mina ndikuburitsira evidence. Voburisa vega evidence. Saka pane mumwe munhu ari kuburisa maaudios asiri maititi. Havasi maititi. Havasi maititi guys. Avazi, what will be the agenda? Motive ndechi. She has been coming pa live vonyarara very quiet. Vango chine pa live vongo nyarara. Do you think uti mimi vanokwavai kwata kutaura? Vachikwatei? Hai. Havasi maititi guys. That's not maititi vari kuburisa maaudio. Havasi maititi vari kuburisa maaudio. Pane munhu ari kuburisa maaudio. Munhu yanogona kuve museku yamaititi. Hani maona. Kazhinji zvinhu zvinoitika ndakuzvibhiliva ndaimbozviramba. Zvinhu zvinoitika zveinformation dzimwe dzinobuda zvinoburiswa nemunhu ari padhuze newe. Zvinoburiswa nemunhu ari padhuze newe anzi muzukuru akapatate. Aiwa, I don't believe it's true. I don't believe it's true zvakati pamuzukuru. Because kana dei anga ari muzukuru aipiwa, it was going to be so obvious kuti ndiye aburitsa. Saka haangazomboendi kana vakataura nemuzukuru vari tu. Hani maona. Vakataura nemuzukuru vari tu. Muzukuru akanobuda maaudios uko. Zvinobva zvangosikawa kuti chi? Muzukuru ndiye akaburitsa. It was going to be too obvious. Havasi maititi haasi muzukuru. Haasi maititi haasi muzukuru. Pane somebody else ari kuburitsa maaudio. And I think she's just coming clean. Maititi havasi munhu wekuita come clean vachiburitsa vachilikisa maaudio. Kana uchinetsa wakanyetsa kustadha kamuchacha, haasi munhu wekuti anolikisa maaudio. She will just come andika ototaura nyaya anogona kutokunyepera achitokudzai. Hanzi muzukuru atotaura ndenda kwatate. Imimi inzwaika mira ndikudzei kuti nemaka yendiri kuti haasi muzukuru. Muma audios aya anditika makanga mchitaugwa zvimwe zvinhu. Maititi vanga zvichibvuma kune munhu wavaitaura naye pama audio kuti ndakamutuka Tinashi. Ndikatuka nehama dzake. Hani maona. Saka maititi vanga zoudza here muzukuru hama yaTinashi vachibvuma kuti ndakati kutukai. Pane umwe munhu guys. Pane umwe munhu. Ende munhu yeka. I hope your heart is clear and your conscience is clear. Whatever this zvawaita zvokuburitsa hako maaudio aya. And this was supposed to be a family matter. Mongo idiscussa mumba menyu imomo. Kana muchirovana morova namba menyu. Regai ndikudzei sei ndati Wanano. Munoziva here kuti marriages ese ane challenges guys. Tinouya dzimwe nguva tichikusekererai pano. Ndichitoseka nemi muchindita majokes ndichiputika nekuseka. But mumba mangu ndichitori ne challenge chaiyo hombe. Dzimwe nguva tichitori ne 2 weeks ndisikataudzani nababa. Marriage chaiyo guys. Marriage chaiyo. Guys, whether ndisikuda kuzotsvaga zvinhu zvakawanda handinena zvandizvizivi. Aiwa Virginia, imbomira izvozvo munin'ina. Imbomira izvozvo. This is a public nyaya. Yangotendera kwese. Kuzonzi kunotukwa kutukwa everyday ngamongondituka everyday one. Tongotukwa everyday but ndinoda ngotaura ndichitaura zvichabatsira vamwe vanhu. Usati wambomira kuti kwanzi mirai muchatuka munozonyanya kumitawo munhu akanyanya kushata zvokudaro maititi wacho. Mona makuti musataure munozotukwa munozonyanya kumitawo munhu akashata. Yes munhu wenyama. Yes ane maflaws ake. Ane paanotadza just like us munhu wese. But that doesn't mean that she's evil.
does not mean that she's evil. Andi muri kunzwa saka musazonyanya kuramba muchingokoresawo zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese kuti mozoti gwama live mukadi mani titanga kuti gwama live nhasi here masikana. Nyaya yangu adzokere panyaya guys. Madziro aya muri kumaona aya. Mumadziro aya makazara zvinhu zvakakomba guys. Zvinoitika mudzimba. Mune zvakawanda zvekuti mukazvinzwa zvimwe zvinaka you be shocked. Asi munhu anobuda mangwana akazora lipstick yake achiseka. Anti mazviona achiseka. Inonzi marriage. Whoever ari kuburitsa izvi zvinhu izvi I hope kwaurika Mwari akuitire zvakanaka mudikani. I don't know who you are, but definitely this is not my titi vari kuburitsa. Because as much as team, we might not like my titi. That's the truth, auntie. But at the same time, mukadzi munhu ane ma feelings guys. Akati dina tinozozvitaura here kuti atakanga tichifara takanga tichiseka. Tinozozvitaura here kuti aiwa takanga tichifara shuwa vanhu vaiseka vaidai. Hanzi chawana umwe achisekwi. Ndochokwadi vasikana hatidi kutsira chinyeperana guys. Mungandituka inini wacho pano mukadi hazvina basa. Tukai zvenyu. But we cannot hatiuyi nemoto neparafini todira pamusoro pemoto. Already my life she's going through a lot. She is going through a lot as it is. Toramba tichingotokonya vasikana. Ndiani asingatadzi. Ndiani asinganyepi. Zvokubva tanenya kuda kuroverera munhu pamuchinjikwa. Panguva dzakafanana neidzidzi handi ingwe kuti atina hedu kodzero kuti tikasvika mudhuze toti mudikani it is well. Pamalive ipa pamalive aya vanomaona. Vachateererawo zvakanaka votora. Zvakaipa vosiya. Handiti nokuti I think vanhu vakawanda vanhu vari ngodiwo vari kungotaura mumwe nemumwe zvakutaura. And I think vakakutaurira kuti ndichauya nenyaya yangu musi wa12. Mirirai musi wa12. Animaona. Chero chinzwai kudi, but this is too much guys. This is pamunhu one, it's too much guys. It's too much. Right. Mu marriage chekutanga guys ganditange nemurume ushi anonzi Tinashe. Animaona. Tinashe, what you did was very wrong. Sorry guys, nichataura zvimwe zvinhuka zvamanga musingazivi zvandichataura pano zvandoziva ini hasi makuwa zvinhu zvandoziva because ndaive musekuru. Andimondidzwe. Tinashe uri murume mukuru. You are close to 50 years. You should know better. You should know how to handle situations akafanana neayaya. Handiti kana mundibatisise kana zviri kutaurwa pama audio apa kana chiri chokwadi. Tinashe, it's a repetition of what you did back there. Na resho warikandwa. Iwe Tinashe. Tinashe wakagara uri abuser. You were an abuser. Tanga singazvizivi iwe isusu. Taingofunga kuti uri gentleman. Guys, Tinashe handina kumuziva nhasi ini panyaya yamaitita. Tinashe handina kumuziva zuro unoyu. But inandisi munhu anongotaura anomuziva ndingotaura zvinhu zvisina basa zvisina ineni. Hanomaona. Ndakaziva Tinashe kudhara. For Tinashe kuti adanane nemusikana ano mukadzi in fact akanorora akanobvisa mari anonzi Risho warikandwa yaya. It was through me. Mubvunzei Risho mutegei. Vari kugroup redu remudzimai wanhasiko muno vanozviziva. Ratanga tinaro riri kuWhatsApp rakazenge rapinda nyoka dzichida kudestroya group. Andi muri kuona. Achitotiudza inini ndichinda kunoudza Risho. Mafunga Risho maimuona achita malive ake pamvenge. Ndiri ini ndatomti Risho zvauri kuti unoda kupinda pamasocial chipinda pa uchikutukwa here. Pinda uite zvema live zvichididi achita malive ake akamuona Tinashe. Anditi akati vakatodanana anditika zvakanaka. Akauya kunoku. Akati vakasangana kuZimbabwe. Ndikurangarira kuti ndine pesi inini yandinayo. Where is that pesi? Ndine wallet yandakatengerwa na Tinashe na Risho. Hana mukunzwa vaenda kune mwe nyika kupiko hakusi kuteki kunyika kupiko kwavakamboenda Paris hameno kune nyika yavakamboinda so vari 2 vachinda ku holiday. Ndikatengerwa pesi yangu yakanga yakanzi Mamoyo. Ndinayo pesi yoyo nanhasi yakanzi Mamoyo cheredi so kuti ndikutaza kuti Tinashe ndimuziviri pa Facebook pane nyaya dzamaititidzi. But I had no reason yekuti ndibude nekuti arora mwe munhu ndototaura kuti iyo zvikasadai that was none of my business. Handiti vanhu people grows out of love. Vakanga vasiyana handika
akaenda kune mumwe. What was I supposed to? It was none of my damn business, so I just kept my cool. Handiti apa tangozvitaura kuti ndichikutaridze kuti Tinasheka is an abuser, guys. As much as tingati hedu kamchacha chikana tikudika, ini nanguka panguva ino ndichapimira nembiya wangu munhukadzi. Nokuti vakadzi charamba vachiabuswa mukati menhingikiri medzimba, vachitya kubuda padzi vachitaura. Hani muri kuona? Simply because isusu tinenge tichijaja. Tinenge chiti anonyenya kunyepa stereki, saka vanhu vachangofa vakanyarara. Hanzi wena, bla amuli, thank you, muchiri kunyatsaurangarira. Kuperisa ndi, ndikati ndine chikwama changu inini chakanzi mamoyo, nejini rakazota diki haro. Hanimona, nejini rangu rokupfeka. Zvakabva miri uko. Nevanafa, nemwana uyu riche uyu. Because ainitora semukoma wake chaichai, tinecha chinditora usasistireni. Hanimuri kuona. As along the line, mukufamba umu, Tinashe started becoming too controlling towards Rachel aigara kuno, uyu murume achigara kuAmerica. Asi Rachel anga asingabvumidzi kunzi aonekwa achifamba chaiko, kunzi anzi afonegwa, anonoka kudaira foni chero achigeza. Yaita hondo. Handiti aiudzwa magara vanhu vekumugrupu remudzimai wanhasi apa ndipupurirei. Ndipupurirei kana nchireva nhema kuti ndikureva nhema. Ndipupurirei. Achishungurudziwa akanyarara, hana wakaudza. Panguva iyo Rachel akaramba akanyarara. Muri kunzwa? Aka-exita group reWhatsApp. Akataka kudhila nemaissues akari because akanga akubviswa kuvanhu vese. Muri kunzwa? Akubviswa, munoziva imimi inonzi behavior yenarcissist munoiziva. Akubviswa muvanhu vese. Ani muri kunzwa? Aka-exita group rainakidza rataifaya tichinakigwa naye ari munhu wedu. Tikatevera kuinbox tikati chii. Andi muri kunzwa? Chii, what is going on? Akazogona kuconfide. Kuno mumwe munhu kuti unoona zvikuitika, zvinhu zvakamira zvakadai. Tinashe waya akaenda kumba kwana Riche wari kando kwakanorora kuZimbabwe uko. Andi maona, ndo chokwadi. But ari kuAmerica kuko aida kucontrola. Zvokucontrola zvazviya. Ari maona? Zvokucontrola zvazviya. Ise hedu takanga takanyarara because tatisine nyaya dzevanhu vanhu vangodanana, vanhu vaita zvinhu zvavo. Ari maona? What is so surprising is Tinashe each and kubva kudhara kwacho ikoko Bible hauregi kuritaura. Shoko raMwari hauregi kuritaura. Unenge uchitaura, but I'm failing to understand kuti shoko raMwari unenge uchitaura iri nezvito zvako zvinosangana papi ndiwo unotukisa maKristu iwewe. Unotukisa maChristians hypocrites. You are one of them. Because zvinhu zvaunotaura nezvinhu zvaunoita hazvienderani. Ini ndinoda kukuudza brother nhasi. Asana unotozviziva kuti handisitori munhu akambotaura nezvakaipa kubva since taiva naiseka. But nhasika it's a repetition of zvakamboitika kumasure zvadzoka futi. But now no one is willing to listen kusai dramaititi because maititi anotaurisa. Animaona, maititi anotaurisa. So no one is willing to listen kusai dramaititi. But inini manje even pasina kuteerera kuti kudi repetition iyi zvakamboitika kuno umwe wedu. Animaona, zvadzoka futi. Kuna maititi. Handi muri kuona. We are going to stand kuna maititi kusai maititi. Nokuti uyu munhu iabuser uyu. I remember Loveness achitaura kuti gaizika uyu munhu hamusi kumuziva. Ndakatoseka hangu. Harimona, ndakadhumana nekaclip achitaura achita munhu hamusi kumuziva uchi, ndikaseka ndikati uyu munhu anomuziva uyu. But ndinakwadhikomeni nyaya dzevanhu ndakangonyona ndikanyarara. Animaona. Ndakangona ndikanyarara. Guys, 3 months. Hardly 3 months after muchato. Ndisana zvakadai. Kotonzi muchato waparara. Tinashe semunhu wechirume mukuru ave close to 5 decades, 50. Uchiutiredzana munhu wechikadzi kuti ndoda kubudisa maaudio ezvo. Kune murume nemukadzi asinganyemba. Tell me Tinashe wakaita vakadzi vakawanda iwe. Vakawanda vakadzi waita uchisena wakasena vaunawo iwewe. Antika. Ndeupe mukadzi nemurume wasinganyemba mavo. Ndevapi? Zvokutosvika pakutsiretsana mukadzi kuti ndinomaburitsa kuti munhu ndikakupa audio kwanzi ndikakuudzai atiudza hama dzake ndikakuudzai zvinhu zvaaitaura makamunzwa nditi guys ndikakuudzai zvinhu zvaaitaura munhu yamudzombofi uri kuudza hama dzako kuti ndikakuudzai zvaitogwa nemunhu uyu amufi makazomufarira futi zvinhu zvaaitaura Feli akazviudzwa nani zvinhu zvaaitaura Feli akazviwa nani zvemba menyu anti Feli haasi zvemba menyu maititi zvinhu zvemba menyu hazvisivi. It's obvious pamaidanana
ndiwo waimuudza zvinhu zvokumba kwenyu. Handiti akazengozvidzokorodza kamakonani wakumhanya kuenda nodza hama dzako. Guys, ngataurei chokwadi guys. This is so wrong. Tinashe iweweka. Varume muripi kandi varume? Vanhurume muri kupi guys? Muri kupi? Mumbomirawo pachokwadi nenyaya iyi. Zvokuti hanzi maiti tivaiziva, handizozivi kuti vaiziva here hunhu hwatinashe. Guys, makambona munhu anenge apinda murudo? Makambomuona munhu anenge apinda murudo guys? Kuti haumuudzi. Imi mungangodaro henyu guys comment section. Vangani venyu mimi vakaudzwa cheko chakanzi ndosauchinza kwa regai regai zvipore zvakabva mukutsva. Munosvika pakuti unoudzwa ugodzwa kuti munhu aiti. Munhu asina nemunhu kasinza ndozvionera ndega kuti unoripotera munhu akuudza kunomurevera kana mapinda murudo ndikunyepa here. Rumbidzai chasvika ikoko. Tungotaura chokwadi as it is. Handitika guys, isusu pana patisi kuti team ningi handi tikuda ngotaura sezvo chokwadi zvachiri. Handiti kana ndoti tivakike tive vanhu vari nani mupenyu. Handitika even panenda tadza inini kadzidzai kundudza chokwadi. Musandibhabhadzire because mukangoti pese ndinogona muri kundidestroya. Pese ndepandakanga samungoti aiwa magona munenge muchindikanganisa. If you really love me, you come and tell me the truth. Kuti aiwa sisimele ayo munojamuka wani. Topeza tagadzirisa tinyararira sinchiza ndaporonga apa. Ndo inonzi rudo rwemachokwadi asikana. Hanimona, ndo inonzi rudo rwemachokwadi. Muma marriages vanhu vanorwa. Murume nemukadzi akuna vanhu vanonyeya semurume nemukadzi kana vari mumba. Ini kuti ndizoziva varoi vekwandakaroorwa ndinenge ndatodzwa nemurume wangu. Nokuti ndiyo gossip partner yangu. Truly speaking guys, I might not gossip with you, but baba muno trust me vanoziva zvakawanda. Vamwe vanotoziva vamwe vanhu vanotoziva pasocial media but havasi pasocial media. Vanotoziva masitati kuna ningi ndichivaudza ini. Ini kubasa kwava handishandiko kasi ndotoziva kuti yowi ningi haiti. Ningi akazodai ningi ndotoziva asi handivaziva navo handishandiko. Hakuna munhu anonyanya semurume nemukadzi. Shashamise wetina chekuti ungabva wati pane kuti unogadzisa imba yako uri busy kunodza hama dzako kuti mutikakudzai zvaiudza kurwisanisa kokana mukafuma mangwana makagadzirisana family yako ichaona maititava sei mukadzi wako ichamutarisa sei. Ndiwe kawadestroy apa. Uyu muzukuru uyu hatidi kunyanyotaura nezvake. Hanimona because muzukuru nambuya vagara vanotoitirana chijee chiya vachinetsana. Muzukuru nambuya vanotoita chijee vachinetsana chaiko vachigadzana vachitana makuhwa achidini muzukuru nambuya. Ko iwe murume wacho. What about you as the husband? Ibasa rako kufukidzira. Handi kuti muri yako nemukadzi wako pasave negap vabatani. Handiri kunzwa. But wazvitaridza wega iwe kuti zvaramba iwe uri murume kuti uri murume wemasuro chete. Apa shoko raMwari hauregi. God this, Bible this, God this. Apa nongoshinyora mazivhesi tsamba yakareba kudai. Handika munhu anenge asatokuzivi and we are good at playing people and playing God. But Mwari zvavanoita manje tinachemera kutaurira vasi mufesi wako ende Mwari vasi blast vekudheni kwenyu vagara kudheni kwenyu. Handiwana vanobudisa unhu wako wabuda kapa. Unhu wako chaicho wazobuda. Because inini panapa ini handisi kutaura zvinhu zvaiko zvinoko zvinhu zvekumba kwenyu maita handizvizivi tangohwa maaudio. Ndikutaura zvinhu zvako naRicho. Zvinhu zvako naRicho zvandiri kutaura. Zvadzokorodzeka futi apa. Bible rinenge uchitaura everyday kutamba vanhu nechechi. Hautambi vanhu nechechi uchidaro. Hautambi vanhu nechechi uchidaro. Fela anogona kutaurisa. Kuve munhu anotaurisa stereki. Asi hazvirevi kuti hasi munhu anogara ndiwe simbi. Munhu wenyama. Ukatomubaya anobuda ropa. Now iko zvinezvi chero imba yenyu handioni pamba name guys. Panyaya mamboona panga pane nyaya yekuti pane chinhu chisingagadzirisika apa. Chamamboona weimi changa chiripo chiombe chekuti pane nyaya yekuti changa isingagadzirisiki ndechipi naimi unless kana pane zvimwe zviripo zvisina kubuda maaudio andawa inini. Asi kana zvizvo maaudio andawa guys handioni panga haisi nyaya dziya. Kune vakadzi vanotobatwa vachimuka usiku nevarume vavo. Murume achitokadza ndokuda ndikunodzingisa shaviri riri pauri ishaviri. Alright, but ndoda kuzoshandisa alright time. Alright. Antimazvona. Kune vakadzi anotomuka usiku cheko asingatozivi kudai. Kumuka usiku asingazivi shaviri akatemegwa kuti vakari mudiki nambuya vakari mudiki.
asi murume anotaura kuti ndokuda mudzimai wangu, I'm going with you, chafamba newe kumapostori kana kumachechi kuti vabvise dhimoni richave riri pauri. Nyaya iyoyo yekunzi kwai maita nyaya dzezvikwereti idzi, iwe tsina zvitiri kuramba kubhadhara zvikwereti, ndozvatita kuti imba yacho iparare. Tinashe from the beginning ka, you were never into fairly. Chokwadi chakanaka guys, kati mudze chokwadi munhu ushu. Animaona? You were never in love na maititi. Ndo chokwadi. You wanted to use it. You wanted fame. You wanted to ride on your name. Iwe. Wangosinga 3 months wa merudo ratopera. Hanti honeymoon phase. Honeymoon phase kai. Rudo ratopera. Tinashe. Ne vamwe vakadzi vanhu vari comment section umu. Miraiti betangudza na chokwadi. Shamwari yemukadzi wako kana uri murume antika shamwari yemukadzi wako haisi shamwari yako. Kana uri mukadzi shamwari yemurume wako haisi shamwari yako. Kwa hiyo Tinashe pama audio unozowana kupi simba rekuti mashamwari amaititi wakunoita mabhururu nawo. Wakari wana kupi simba rekuti mabhururu na neshamwari dzamaititi wakari wane piwe simba racho. Handi mukatasa murume uyu anakumira zvakanaka guys. Hamino kuti vechechi muripi mumbono bata murume uyu musoro mbogara naye pasi mumboenda naye kukirawa mbodoshandigwa. Nokuti zvasiri zvo guys. Uyu munhu aingotsvaga fame uyu. Uyu munhu aingotsvaga malafu nemalikes ushu. Ndo chokwadi chiripo. Munhu waunoda kana wazodhiniwa ungadhiniwa pa 3 months. Come on guys. Nemuchato wavakaita pa 3 months kuti ndadhiniwa. Dadhako anchatodi. Munhu kana rudo rwakupera unozodhiniwawo kana kuti pambopera kana 2 years. Iko kudhinira kwacho vanga madhina nguva umwe anogara kuAmerica, umwe anogara kuZimbabwe. Mungade muchitoshiwa na FD amusamuonani. Saka makafinana panguva yemuchato iyoyo. Muri kuona kuti guys muchato uyu wanga uri marriage of convenience. Muri kuiona iyi. Marriage of convenience. Yanga irapa iyi. Maititi run with your life. Bridget apachatomboinyara isu kunyara iyi. Kwanzi yadzavira speed kumangana mchanyara tapindira. Wambotona chinounza nyaya pa social media isu. Wambotona tichitaura maaudio. Hati maaudio angobuda nyaya dzingotenderera. Chiro vakadzokera mangwana but gazi vechokwadi. Isati na titombo uchiri kurambana titori pano because tutobatikana nekuti 3 months down the line munhu atoti kwai akutodhinikana nemunhu akutotanga kunesana nemunhu. Ndosaka tiri pano. Chero kadzadzokera namangwana. Tinotofara because zvatiri kutoda because gaiti semurume Tinashe ngadzokera nemangwana but maiti chanenge akakwangwara iye Tinashe ngakuziva kuti mumba mukadzi ndinogara naye sei probably hapana munhu akamurayira achinda kunoroora. Hanzi ndibvise jacket tinoda mutozorisa wononyaya kuti uda kuerenga macomments. Harimona unofunga kuti tingavhunduka tanzi kana vadzokera namangwana tingazi tinei nazvo tikatonadzokera kuti yes. That's exactly what we were looking for. Kuti mudzokera na see next time. Tinashe kwangotaura zvinhu tinotokutira live tichitaura. Inda munogara mbame zvakanaka. Titouza ofisina maiti yacho timaiti dzokera munogara zvakanaka mangwana ukadzoka nenyaya dzako social media. Tinongobayawo ma live button. Kavagara zvakanaka mba kwavo. Aiwa fadzi azvina panguva ino inyangwe neni tinoona character yangu yakatoipa uchiona ndakadai. Handi nditori mumwe munhu I'm not anditombori favorite person wevamwe vanhu vakatowanda avatondidi zvokutodaro. Handiona haungadiwi nemunhu wese hausi mari asi panguva inde kuti ndakuchemawo ndatambudzika ndadai handika munomirawo neni tinomirawo nemunhu kana zvapera handika tochikuudza kuti patipaya. Animaona we don't kick a dog when it's down. Andimazviona munhu ane moyo chaiwo chaiwo ane moyo chichega we don't kick a dog when it's down. Tinashe aingoda fame guys. Ndo yaida. Aida kupinzwa muma connection imomu. Hanimona ndo zvaida. Akasviswa kama connection. Akapinzwa ingawa pakanga ari kuZimbabwe maimuona guys. Felika iti ndi murume wangu ati pakanobviswa mari kapaya guys. Pakanobviswa mari paya guys ati tikataura zvimwe wongo usiri mujolo yanga yava marriage. Wongo usiri mujolo it was now a marriage kuti takaona isusu vanhu vakapfeka mahembe dzakafanana kuchinda kunobviswa mari. Yanga ya marriage. Saka mukadzi wese unenge kuchero ndine connection dzangu dzinonipa mari ndone murume wangu so handimaona. Zvaida azviwana. Ndisingazivi kuti manje fame yako yoyo nokuti munhu akakusvitsa kuma connection acho naiwaya handi wabva ngomukaunda pasina 3 months. Who is such a full stupid somebody yokuti achiramba achita communication kana business newe kana unga uchida kuita business. Ndiani
Do you know why ndawe ndichitaura nyaya iyi, ladies? I want you to get me right. And I want you to get me right. And taure namaititi on personal level. Taimbotaura kudhara, yes, zvikadarika. But zvinhu zvinongorwadza ndakangomutarisawo munin'ina. Anomaona? Munin'ina. But chokwadi chipo ndechekuti tine vakadzi vakawanda who are going through the same stuff. But havakwanisi kutaura because tinoseka. Tinojaja. Tine varume zvakare vari kuenda through a lot of abuse mumaoko evakadzi vavo. But they can't come out and say because tinoseka kuti munhu wemurume antimazviona. Ndo patakasvika isu senyika sevanhu. Hanzi hamune tine kumira nevanhu. Handineti ufunge I stand with what is right. Handineti. Andimazviona. Saka tinasheka do the right thing. Enda munofisova nyaya dzenyu kunze kuya tired. Dzimba dzisidzo nema problems mama akatodarika ako na fail now. But you won't never see us coming pa social media. Tiya kuzotaura tanzi kumba wangu nithoni ndikatozodai kumwe kumba wangu kupisa hama dzemurume dzakazodai. Ndinongoshinyira. Ndoenda kunonamata kuchechuko, ndoenda kunodza maifundisi kuchechuko. Kana kutsvagwa ndoudza pa comment section apa. Ndiye ndoudza kuti andiselina uyai kuno. Bvunzai andiselina vandotaura navanokudzai. Vanokudzai. Maititi munin'ina whether uchazvitora nenzira ipi kwachazvitora nenzira ipi ndoda kungokuudzawo tutseni dzangu dzichidarika again. Hakuna imba isinganai, hakuna marriage isinganetsanwi munin'ina. Kana wapinda mumusha mavanhu yepu ngaiite shoma, yepu ngaiite shoma. Unoziva kuti kutaura kunoita maiti kuenda kutaura kwandoita inigeza ndikunyepera, munozviziva izvozvo. But self control sometimes mtu achizvidzora. Yepu mwemusha mevanhu siyana nazvo. Mira uko vaite nyaya dzavo vega. Ende pana tinashe uyu decision ndeyenyu maititi. But zviri kuitika kwamuri it's a repetition. Animona of what happened before. Maybe mamuchiziva kuti hamuzviziva hamene machinzwa pano. Muri mwana mudiki. Aiwa guys, inini guys musandi hotspot guys please. Ndokumbirawo nemweya waMwari guys, ndiri munhu mukuru njena ndakadai. Musandi hotspot guys. Kuti hanzi musataura zvakadai because mangwana munozonzi handina kukumbira. Fair enough. Haana mbotikumbira timire naye zvishuwa. Decision yangu. Handika yekuti ndingotaura why ndine vana vandotaura navo vakawanda kuseriko who are going through a lot the same. Izvozvi nhasi ndine mumwe mwana atondikumbira kuti ndiuye kutembisa. Tembisa kuJoburg. Mamake moto nemoto as we speak. Ndikamuti manje kutembisa kure ndingatokwanisa kutoya next week ndichiuya kuJoburg ikoko. Akati simeli ndinenge ndichiri mupenyu here. Animaona. So whether kwazonze hamuna miranga ndati kuti handinei nazvo izvozvo. Handinei nazvo. Maititi marriage haisi dambe munin'ina. Harisitombori dambe marriage. Kubva nhasi private life yako learn to separate it with your social life. Kuno social media kubasa kwako. Haisiri yo private life yako. Kubasa kwako. Je private life yako chino kawana muno chodana naye kana kudini. Gazviberere kumba kuseri kovanhu. Let people wonder kuti mazana ari kumbodana nani. Ndiani ko munhu ari kudana naye masivano. Because ndoda kutokudza social media kune vakatongomirawo zati kudana nani voenda kunokanda mashoko nekuno destroy. Dzidza kuchengeta munhu wako pasi pembedha. Usaburitse munhu wako pa public apa. Usaburitse munhu wako pa public. Kuno kubasa uyeyo pengereka uri wanu tukane nema socialize uite se udini. Never put your family pa spotlight. Never put your husband, your family, your whatever, your spouse, whatever, pa spotlight. Now you know better. You are learning. Antika, it's a learning curve. Hakuna noziva zvese. Uri kudzidza wakuziva. Munhu wako haunzwe pa public. Because mangwana ndivo same people vanenda negweseri. Vachinotaura zvakanaka. Uya ugwe nesu kuno kuma socialites kuno gwana nesu kuno zvopera. But tinongotukana isu pachedu. Handizombofunde kataura personal life yako because handiziye. Kana dai zvaigona maititi next time chero mukata achievement yenyu yemba chaiyo. Do it kuseruku. Hazvinei nechaunga. Munin'ina. Hazvinei nepublic. Chero ukatenga dzimba dzako 50 kana 100. Ita kuseruku.
vanhu ngavazongoshamisika vachinzwa kuti ndizviri kudai. Unoti vanhu vakawanda masocial akawanda hana dzimba, havana, vanadzo, but people speculates, they don't know the truth because kuno kundiko kutambira kubasa. My personal life has got nothing to do with anyone. Haina basa kuti munazosata kuti kana kuti tosati zvakanaka zvinodiwa, tinozvida tisi zvinhu zvakanaka izvi, but sometimes zingoshita kuseruku. Musangotore chinhu chose muchimhanya nacho pasocial media, chidiki womhanya nacho pasocial media, chino nacho pasocial media. Social media is brutal muningina. You should know that. You know social media is brutal. They will take that and use it against you tomorrow. And kazhinji kacho nawo unogona kangamwa pa zvinhu zvaunenge wambotaura, unogona kuzvikangamwa usitaura pasiripo, vanokuvigira V11. That's social media. You know, vanokuvhondomnyora V11 that 2014 rawanga wakangamwa ronzi dzoka ronzi pfee worimindwa. One thing that I know for sure, you are a great entertainer, you are a good singer. Basa rako kumasipati kana kuti kupe hakuna munhu anoita chi-MC sewe chakanaka, and no one can take that away from you. And if you concentrate nebasa rako, you go very, very far. Waita zvinhu zvako ukashanda ukadi panguva iyoyo, ukadi uri single mother, ukadi ukasumuka, ukadi ukahasla, ukadi ukasvika pausvika. You don't need silly things to drag you down. And don't be part and parcel of yourself yekuti uzvidrag down on pauri iwewo pachako. Budai muchiti advertise zvinhu zvokumashop kwenyu muchidini, but not every detail deserves to be on social media. Reupenyu wako. Remember uchiya every day muchishowa ndazotenga imba, ndazotenga mota, ndazodai. Kuna munhu asitorina imba iyoyo, kuna munhu asitorina kana mota iyoyo. Do you think they are happy? They are not. Maititi is a comedian. Vanotama comedy. Maititi is a very good singer. Vanoimba. Maititi listen to ye vari MC kumapati kana kuchi shame. So far pama socialites ari papa hapana munhu anoteerana naye panya. She knows how to do a job. Ndo chokwadi. Hakuna vanogona. And most people we totozviemva zvavanotoita. Asi ukukubasa batsirika muningina wangu, batsirika. You are very lucky because you are surrounded by so many people who loves you. Vanonamata vafundisi ukavadedza vanouya. Your mom cheko chaka senior, she's a prayer warrior. So many times you are surrounded by people vanogona kukunyika kukukomberedza neropa, kukukomberedza munyasha. Don't destroy that. Don't destroy that. Sometimes it doesn't hate kuti kuona shungu za kukurira pepe wakuda kutaura ka tora kapi yemvura use mvura muromo ufunde utora mvura cheko mvura utora mvura yako de. Uramba wakafunda mvura muromo. It will stop you from talking. It will stop you from talking. Vanhu vanopenga kunzoko vedwe. Vanhu vanopenga kunzoko. Muchina chakadai so guys ina ndite guys tikataura zvimwe chidai so ndida kuzama kupa example yangu inini. Vari mu comment section anondiziva guys ndaipenga zvakadi. Kwete imve comment section yokundiziva pa Facebook. Ndikutaura in real life. Vekugweru chacho in real life anondiziva guys. Ndaidini. Udzai vamwe mko vakandiziva pa social media pava udze chokwadi ndaidini. Ndaipenga ndaka zvitwa na maititizvo. Ndandiri munhu kwete wokuthreatena ka. Wezvibhakera chaiko kana chinyepa taura ndikunyepa vekugweru muri mukome ndikubuda pachena pamberi paMwari because andichararami life yoyo handichiri kuzvitaura and handinyari kuzvitaura because I'm no longer living in that. Handi ndakasiya mabasa ewayo, ndakatendeuka, ndakakura, ndaitoita zvokumira pazvibhakera chaiko ndinga mwe munongo wazvitaurika murodhi muchitaurika moti kuda kunyepa. Hakusi kunyepa kuya ichokwadi ndaitori chibenzi rekupedzisira chairo. Kasi Mwari variko vanopindira. Zimwe zvacho ndita uchizviona kuga kuti rikani zvidzore zvandiri kuita zvahandizvo izvi. Unosvika pakubatsirikana. Mumba chaipo uri celebrity wakadaro unogona kusvika pakushayiwa mari yekudya yekutenga nyama kana maveji. Unogona kuishaya. But zvinozikamwa newe nevana vako nemba mako imomo kuti nhasi hatina mari yeusavi. Mangwana kana mubuda kumuenda kusocial media kwenyu because wifi kai moenda pa wifi pemwe takatoentertaina vanhu makazora lipstick yenyu. No one who ever know kuti mba maka mchijikwa nenhingikiru nemufushwa kana kuti madya nemuriwo. Ichokwadi guys ndaimira ini man to man. Takatotasana ndaitove man to man chaiyo. Andidi kunyepa ini, handisi ndinonyeperei guys. Why should I lie to you? Why should I lie to you panguva yakafanana nei? Why?
ndaitove nemweya kwanga usina kutomira zvakanaka. Hanimona pamukoba pacho pamunogara muchiwa pamukoba tizokunye papaya pamukoba papaya ndaitozikama ina ndakakura ndisingatambi nevasikana ndaikura ndichitamba negrupu revakomana vamwe vacho vari mucomment section panapa ndonga vari vanhu vangu vavo. Saka gaya kuti grupu remabhuni ekumukoba kueducation kwatakakurira pa6 paya pamunyambo ndo pamaraini pedu. Hanimaona paigwiwa daily ndiri 1 mukadzi mukati mevakomana imomo ndichicontributawo nekusaidi antimazviona. But zvino kune mumwe munhu wekuti akandinoenda sanenge achitongondifungira zvinhu zveizvo zve25 years ago okuti aimaidai dei uchitomboziva zvinondisvota seika because handichararami mazviri. I'm such a lovely and nice sweet person. Zvandaitoita zvezviyaka ndandisitori inipo paya nanhasi 25 years down the line 30 years unoda kungondirangaridza ukasangana neni kwanzi paya mozi zvamaita papa mairova maitlisa ndichiri kutlisa kana wakatarisa ingati tinongoseka tichitaura zvakanaka wani nditori munhu boo zvekudaro maititi munhu boo yasikana musanyanya kuseka guys. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika even mumafamilies cheko zvamunenge musingazivi. Mumafamilies chemo mune zvimwe zvinogona kuitika zvamunenge musingazivi kuti munhu cannot come and tell you kuti guys kwedu kune zvakakomba kune zvakadaro. Andimaona mumafamily mune zvakadaro. Kune mweya imwe inotosumudzwa mumafamily. Kune mweya yekuti makamboita chinhu chekuti unoita chimwe chinhu wozoti wapedza woti but ndandichitei naimi ndaitei zviriko mumafamily mune zvakawanda. Mumafamily makatakurawo guys. Ndosaka uchinzi izvo mazuva ano andimaona tinotizira pana Mwari because wegawo zvikundi zvinhu izvi maititi unonamata kana wati unonamata cheko wakuita zvokunamata chimira pana Mwari. Miedzo ichauya tichauya isi tichikutaura zvisina basa tichidini ingotasautaura kuti madhimoni ayada kungonditokonya Satan anda kundidzosera kusure kuIjipita. I am not going back there kuIjipita. Continue doing what you are doing. Ouya futi mumwe tokutokonya futi tokudedza ipo pasi yomidza pa ndopa ndizvinenge zvichikuita todzoka totanga tora chi uchiziva kuti ndezvekunyemba ndezvechokwadi utati Satan ada kuti ndidzokere kumasure. I'm going to let it pass. Ndokutokunda kwacho ndokutokunda miedzo kwacho. Nyatsa Satan maiti tirega kuramba uchingonzi unorira uri wani pasi wamidha uchirira nezvinhu zvakanaka. Ngatirirei nezvinhu zvakanaka vasikana. Haikona kurira nezvimwe zvinhu zvokuti tinenge tichitaura nezvimwe zvinhu zvisiri chidini animaona tichingove zvokuti vanhu vanotaka kuti vanonyadzisa ava zvinyadzi ava kana ava yowe chemberei yowe kani yowe kutase kunonzi mwana mudiki apa munhu anenge achikudaroka izera remwana wako ane 19 years ndiye anenge achikudaro. There's still room. Mwana vadiki vane maititi vanoroorwa futi kana kudzokera mba mavo. Now that you know maititi, sit down with your husband, reach out to your husband. Tsvaga ive mufamily. Tsvaga vanhu vemufamily right now, gakuitwe family meeting garai pasi. Mugadzise nyaya dzenyidzi. Hapana nyaya yekunzani dzinorambirana vanhu ava. Nemuchato wamakaita uya. Nemuchato wamakaita uya. Ukuti vanhu nanhasi vachikutopemberera vanhu vachikutotaura zvemuchato iwoyo nanhasi. No maititi. Ngati mirei neumwe wedu asikana. Zvichadarika. It's a phase maititi that you are going through. You're just going through a rough patch. It's a phase zvinodarika. Soldier on, stand up. You are a survivor. Inga wakaimba survivor ndiwe. You are a survivor. Stand up. Wipe your tears. Tell that heart of yours kuti you know what? Wachema warwadziwa zvakwana. I'm moving on. Uinde kuchechi mangwana unosura uchinotambira Mwari wako uriko kuchechi ikoko. Dzimba idzi guys haisi easy. That goes kune umwe munhu ari mucomment section uyu. Andimaona. Umwe munhu ari mucomment section umu andisiri kuzivawo uri kutosangana nedambudziko rakafanana neizvi. Handika mumba handizivi. Usangomhanye kwese yepi murume wangazi dai. Please. Dzimwe nguva dziza kunyarara. Pakaipa kuzorohwa apa. Ukaona munhu akutamba achikuisa ruoko. Ukaona achikuita tamba achikuisa ruoko ndo patoipa. Pakuzokuisa ruoko apa ndo patoipa.
ndopatita kuti aiwa nokuti anokuisa ruoko pakaipa ukafa. Kana achiita ruoko isatizozivika isu, kana achimurova masuro, then patoipa ipapo pane pasingasadi izvozvo. Kana pave nemaoko pane patoipa. But anyway, zvakangoda kuti decision ndeyake. Anomuona, we are here maiti tiri vakadzi tichangomirawo newe sevanhukadzi. Siso tichangomira newe sevanhukadzi. But this needed to be said so that it will be a constant reminder. Mangwana tinashe ukaona ukatendera uchi iko zvino manje nezvawazoita izvi izvi chokwadi chako chazinazobuda pachena kuvanhu vese. Let's see your next target yauchatora pasi. Handi vakadzi vako vese ndepasocial media. Let's see mangwana wauchaenda achanowira imomo masuro imomo mangwana. Iwo wanzwa zvese zvikutaurika izvi wonowira futi mumasuro imomo mangwana. Hamenako ndo unhu watinashe uku guys. Asi zvinyuwani izvi maitinashe thought ndikukavhiridza mumba mangu, ndikuita zvinhu nemurume wangu, tikuita zvinhu zvedu tese. Ende iwe tinashe bhadhara chikwereti. Pay that credit. Zvoko zvokuti unoda unozvitinya unozviviga uri kuAmerica ukoko kuti munhu asara achipinda bhadhara zvikwembi. Ati uri baba wemba ndiani? Musoro wemba ndiani? Musoro wemba ndiani? Bhadhara zvikwereti. Zvikwereti ndezvako. Bhadhara zvikwereti. Tinashe kuti nyaya ipere tinashe bhadhara zvikwereti. Ndokuti tikuregere. Kana wabhadhara zvikwereti iwewe tozokusiya. Bhadhara chikwereti. Haungadi utsikirira mwana umwe muti apinde anobhadhara zvikwereti zvawakanga uchiti iwe tora ndozokafa. Aiwa tidaro bhadhara zvikwereti. Pay your credits. So guys, tangoti tionesane titaurira nechokwadi. Ngabhadhara chikwereti tinashe uyu. Ende mwana umwe munhu arisi bhora rako asi iwe unavo vana vakura iwe tinashewe kuAmerica uko. Ukarohwa iwewe tinashe iwewe kana kuti mwana wako akaanza kadi akaitwa rafu yaanenge aitwa unonzwa sei? Unonzwa sei? Iwe tinashe unonzwa sei? Bhadhara chikwereti. Ngataure chokwadi guys, ngabhadhara chikwereti. Munozati murume wako akakuti chitorawo zvemari kuna bhuru wako, kwereta mana bhuru wako ndozomupa ndakora. Hamutori mari. Hamuna kwereti. Oda kutiza unozvitinya kuAmerica kunotsira munhu zvikwembi kunoko. Achida kuti fundisira vanhu nenikikiri nemasuro. Ewe isati nabasa nemasuro dzake isu. But it's a repetition yezvinhu zvakaita. Repeater. Zvinhu zvakamboita pana Rishewo akasike kutanga akambozviita. And I remember ndichiona clip ya Loveness achitaura nezveizvi. Vanhu vakati vachitomutuka but ndakati zangu kukomenta but she was actually saying the truth from the word go because ndaizviziva. Kwete pana maititi kumasuroko. Anoona ndaizviziva kuti zvimwe zvari kutaura baka is true. Zvakaitwa kuna Rishewo izvi. Tinashe bhadhara chikwereti. Bhadhara mari dzevanhu. Bhadhara mari dzipa vanhu mari dzavo. Chokwadi chakangonaka guys, munhu ngabhadhara mari dzake. Ende ustope zvokuti kandira zvimaBible verse zvako every day pasocial media ko iwori the biggest bully kudaro. Kuda kubhula mwana wevanhu. Umbomira kuti kandira zvimaBible zvako verse zvako zvezvi. Umbomira. Ini kana ndisina kubva utondibloka. Story right. Unotora anotida. Murume akati mona takachiona indapo. Pane ari kufona riganinzwa kumangu vanofona sandavhura malaini apo. Hello. Ayi mother. Muri sei? Mushe. Inini ndingori ne 2 cents dzangu. Tingati zvedu tinashe mistake. But dai umwe wedu aida kuteerera ka from the beginning dai pasina kumboitika zvese izvi. Ai kuteererani? Nyanga uyu anzani achiita malive yekuti tinashe asi munhu ari right zvazodai zvoita senge uyu ane jealous uyu azodai unazodai so but body language yaitoratidzika feli akamira natinashe waitoona kuti pane chisina unyazoita mushapa. But unoziva zvinoitika maisisa ndambozvitaura kungoti mave mumba handiti makambopinda murudo here? Rudo karuri patu. Kazhinji mukadzi ndiye anopinda murudo asiri kupiwa rudo noumwe ndozvanga zviri kuitika. Saka manje how was Feli supposed to know? How was Feli supposed to know kuti ndiri kudana ndiri one? How was she supposed to know?
apa ndatidzidzisani vakadzi kwete zvekunokwereta kuda kuzoita muchato kuda kuzodai kuchamisira vanhu unhu unozopinda mutsekwende wega. Aiwa dziri munzeve tingade kuti tinasha azodai but problem iri kwatiri isusu vanhukadzi. Kana ndakuda kushamisira kapride kunti ndizikanwa kuti mandiona here kudzidza kola. We are learning and I hope shoko rose rati ramuri kutaura iroro richanzwikwa. And chimwe chinhu futi ndatidzidze kuti private life yako private life. I think masocialist akawanda sereka hatisi kumbona rumboshambadza upenyu hwavo. Izvi zvanyanya nhasi zvinopa kuti vanhu munhu wese angouya achitaura relationship haisi ye2 minutes inotombodawo 20-50 hours mumbonyatsodzidzana mubva mazopinda mune zvimwe. Svitsa ingobva yangonzi chop chop hatisive kuti unororerwa ungonzi murume muzotanga uzodanana marorana. Handiti pano pane relationship first before marorana. Zvekukurumidzira zvekuti mabva mandiona here zvizodai zvinokuzokupinza muna taisireva. Ende pane kamwe futi utizvo okay makusvitsana musvitsa hati mari iripo uri kutoona kuti ndiwe iwewo uri kubhadhara zvakawanda uyo haana. Nditi usaite zvekuita zviripo kuri zvekuzonozvipinza mune but chamunokanga magusakola ndechekuti sometimes macelebrity anenge atove nepressure because icelebrity ka imimi ndimi vanhu futi makomensi ndimi akaipa because munokombeya vanhu. Haiwa mirai ndinyatsokuudza ichokwadi. mirai vakoma munokombeya vanhu. Michato iyi yaida kuitwa same time. Muri kurememba kuti michato iya yakateedzana. Mukurememba michato yakateedzana. Saka imimi komensi chimiti memuchitotaka ndimo takatoti toda kutoona kuti ndianani kaka mopa munhu pressure. Anoona opedzera anopinda mune zvimwe zvinhu because imi ndimi muri kupusha. Ndikaita futi zvane ndichikwanisa mangwana moseka futi moti mwedu wega ushe kuti zvinofamba sei izvo. Tadzokera pakuti celebrity I think tinenge takuzvikanganisa takuzvipinza pana taisira kuti celebrity. Macelebrities atinoziva kune dzimwe nyika vanotobhadharwa kupiwa something kunzi uri celebrity. Apa vanhu vari kuuya ikonomi yekweduwo yakadhakwa kaimi. Tinopiwa nani kwedu kunobiwa mari yenyika chaiyo topiwa nani mari yemacelebrity vanopiwa nani. Ndatidzikame kuti tori celebrity pane chinenge chatoitika kuti unge uri celebrity kwete kuzvipucha wega. Ngatidzidzisane ichokwadi. Tiri kufadzana nesocial media zvizodai ndatitei zvakanaka tizoyeuchidzana nekunaka kwezvauri kuita kwete zvekuda ungoti uonekwe kunzi ndiwe uri apa udai hapana kwazvinosvitsa zvinokanganisa iwe muridzi. Paya pakanaka tiri kunzwa kola maita basa rikaichinzwe vamwewo. Ya pakaipa right. Varipo here vari kuda kufona. Varipo here vamwada kufona namba dzekufona munodziziva. But guys ngatingotaitichidzidza vana mukaona munhu atanga kutoda kutokontrola chikuisa ruoko achita sei guys tiza red flag. Hello. Hi, SIS MELLY. Muri sei? Okay. Live name up. I just want to contribute some 2 cents. Hello. Taurai tikunzwa. Mukundinzwa. Okay. Melly inini ka semunhukadzi handiti vanhu vese vari kubhasha vachitaura about urongwa maititi or kuti maititi munhu anoda kushamisira kana kuti kuda kuonekwa handiti. I don't agree with that. To be honest, vakadzi vese vari kutaura vachisapota kuti maititi kana kuti vari kusapota kuti tinashe kana kuti loveness akambotaura munhu wakapinda murudoka loveness aiziva zvatinashe right. Muri kuzinzwisa sisime ndizvozvo aiziva zvatinashe but maititanga asingazive of which love is like a brand new toy. Vanhu vari kutaura kuti zvoni maititi vakazenge vakadai kana kuti vane maprevious avo munhu nakuhila achiita move on. Anuruzvinzwisisa sometimes vamwe vanenge vachitojokawo panenge vachiti yes nini I can do this I can but to be honest munhu wese anonzi munhukadzi anotori nefeeling iri kungoita maititi asi kuti maititi anozvibudisa pachena
inini zvangu kandidubvo kunyepere vanhu vese vari kutaura zvekuti maititi munogona ngovenga munhu wamusingaziye inanditovaziye maititi ndinongovazira pasocial media but zvinoitika mureal life yekuti unogona kuwana murume wako asina mari kana kuti iwe usitomborina mari but mongovabva mubatanidza muchibatanidza moita chinhu chenyu but iye kandi kuti munhu anenge ane weakness yake then munhu otorerwa advantage yekuti maititi munhu pasocial media akambodanana nhinge akarambana naye so if I do this to her people they will blame her Tinashe ari wrong and sisimeli zvamatoita izvi guys ngatitosimudzai muri kuti Tinashe must fall kana aida maititi kuda kuti I want something kuZimbabwe kana kuti aita sei isu tiri kuti ngavadzokedzane kana vari kuda kuti baiginya ngavadzokedzane because can't just because munhu wamaititi ane attitude yake yes and ane feelings arwadziwa because mozvadai maititi anga uchipretenda sisimelika dai maititi anga uchipretenda ka she wouldn't say let me quit now vaigona kuramba vachingosafa vachisingabudi pamusaga but because munhu asingapretend and kunyepere munhu asingapretend anditi so dai vanga uri munhu vanopretenda ka dai izvozvi zvatozvipretenda zvese izvi zvisina kana vasina kumbodza kana hama dzaTinashe murunzwisisa because vaitoziva kuti one of the other vakaudza hama dzaTinashe pane vasingatovade saka vaitoziva kuti zvinogona kubuda but munhu asingapretende guys ngatiregedze kuda kuti hanzi maititi vari wrong apa Tinashe ndiye ari wrong because paakanosenda maaudios azobuda aya aifungidzirwa kuti hama dzake hadzibuditse saka kuna filita dzakaenda achinopretend makanyatsotarisa zvakanaka maaudio aya akatuka hama dzake kuti you guys muda kurifunga zvakanaka here zvamuri kuda mukudzosera munhu amuzive achifungi kuna kufeli aenda achinobata krima handiri muri kuzviona inyoka of which haana kusapota mukadzi wake asi kune family yake ndo zvakarwadza maititi izvozvezvo zvekuti dai vakabhashana mugurupu kana kuti even kuhama dzake vasinaisa pagurupu handiti vakangoitawo kana kuti conference call kana kuti even kuungana akanonoka ake kuzvifunga because munhu dai aida kuti hama dzake dzipindire dai akadedzera kana hama kana kuti akaenda kuhama dzachoni vakafona handitika vonzwa kuti izvo ndo zviri kuitika here Tinashe alright what are you trying to say kana uchiti Felicitas kwereta kwaita mari aitira ka zvinhu zvavo vese vari tuna yeTinashe nawo oda kuti hanzvini Felicitas abhadhari ega sei hapo papa ndaparamba kana neni hazviiti pazvikwereti ngabhadhare guys pazvikwereti ende varume kazhinji vanonyara kuna nokuita zvikwereti anokutuma iwe kuti inda kushamwari dzako inda kusha kuti tichazobhadhara indi tomanya chitakeza chifamba mberi kuti kwanzi nababa yako wangu tokumbura muti mati chakubhadhara wozoramba wabhadhara ngabhadhare kuti varume vanotadza kukwereta isusu vakadzi handiti tiri wise amunonzwisisa ndosandakanzofana kusabhimita pasi pano because mwari anga ationa toti vakadzi titori pfungwa dzedu dziri too forward murunzwisisa so ipapo maititika pekuti vakazonokweta unda sei pamwe maitopawo kana kuti idea murume alright can I go and do this but okay because iye anonge asitorina pamwe way forward saka kana vaiti tonokweta tokabva izvi vatadza here ivo vaita zvinhu zvavo murudo gaizika hatidi kunyeperana vanhu vese nyika namakavenga maititika but zvinhu zvinoitika izvi pareal life even muupenyu hwevanhu chocheka zvinototosangana nazvo even vamwe vedu isusu hazviri kuti munhu wakangonyengwa nemurume wana ukabva watopinda mumba unosangana nevamwe vanotombochita vamwe vanonyepedzera kunge vanhu kwavo vachitaura mavhesi amwari zvekuti vanhu even maparents avo zvamwaita kuti vanogona kunge vakatobribwa naye Tinashe nemavhesi anenge achisa maititi nekuti vanotaurisa vanobva vanzi pamwe even nehama dzavo wrong and I like pamatanga sisimeli kuti kumafamilies kwatinobva kune mabhabhunzi anotiteerera even my friends chaiwo even in Joy cheche I don't trust kuti maititi wise takanoreconcile na Joy I know Joy I know her she is very evil that woman I don't even know why maititi vakaenda kunoreconcile na Joy I know everything zvekuti takada kuzviburisa pano pasocial media ka tinotoziva zvakawandisa zvinoitwa naJoy takatanga kumuziva Joy tiri kumana Ibon vanhu vese vakachanda naJoy muIbon vanoziva how evil is that woman totozvisaya kuti maititi why vakaconfusika kudaro paenda achinoposta Tinashe hey Tinashe this man let us upload Tinashe for what iye aiziva kuti isnake under the ground vanhu vane maspirit anototera kuti vanhu vazviringidzane mudzimba dzavo don't just hang around vakadzi imimi ngatirege kungoshamwaridzana nevanhu vatisingazive just because kuda kuita kungoti zvinzi tabuda pamafotos tichifitwa nemahembe vamwe vanhu vari evil hamuvazive kwavanobva tingangoti maititi zvavo vane problem patika havana problem because pamwe ingoriwo bad luck ravari kuita pamwe nguva haisati yakwana but iyi yaTinashe ndo nguva yavei Tinashe ngaadzikame kana muchitosumudza mureza zvamakaita sisimeli paLivingstone kapamaititi paTinashe kana asingachade kuti vadzokedzana maititi ngaabvise mari dzamaititi dzese dzakashanda kwete tanoendesa maititi kumakoti for what thank you Kola makoza awandisa thank you rega timbotorawo makoza awandisa thank you
tatove more than 60 calls panapa, more than 60 calls. Ish. More than 60 calls. Zirikutofona pana. Guys, kana ukafona 1 minute chat and ingoita 1 minute chat. 1 minute. Hello caller. Hi, SIS MELLY. How are you? Good, and how are you? 1 minute. Good. Yes, okay. Zvautaura 1 minute yangu iri pakuti nini. Of course, Tinashe ari very wrong handiti. But vakadzi ngatidzidzei kusanyengedzwa nevarume. Varume hamusi kuona kuti ma-conmen. Murume uyo unoti mhasuro. Woti mushonga wakaiswa maturusi, double rings pamaturusi ake. Unoti zvipatatu. Anyway. Wakachaiwa madrawing udaro. Nyangwe iye haasi kuona kuti anga ari kuenda unowira mutoilet, mubreya toilet chaimo. Saka zotiri kuda kukumbira ndezvekudai. First tisati taudzana kuti Tinashe ngaadzosere mari. Iyo anoidzosera, yes. But imwe wakadzi wekuZimbabwe, ngwarirai. Hakuna varume vanopa vanhu mari. Hakuna mukadzi anofanira kupa murume mari. Kuti hanzi ndachaiwa ndirora, ndachata nesa ndaunobhorowa. Ndo zviri kuitwa nemanigerian munomu. They will send you to go and borrow. If you are a South African, go and borrow in the bank. When he benefits, he leaves you with credits. Women, ngwarirai musanyengedzwe nematurusi kundozwa kuti wanyatsa kuvhurwa zvinonaka kwautoenda kokwereta mari kushamwari kumaraundi kui kuti murume andye. Mazwana akupu imwe murume mari. Ini ndakawenga varume zvekuti handidi kana umbozwa murume unopiwa kana sendi. Isi takasouya muno muJubek taibva taenda kosenzera maboyfriend waimupa waenda kotenga ndi munotengeswa nzondora. Waenda kuti nzondora dzakakangwa dzinga dzine matimati neushu nemhiripiri kuti aone kudya. Apedza unomukweretera futi. Ndezvekare zviya wakadzi first stop borrowing money to men, because musi anoti akuwarara uri kubvurwa ndiye womukweretera womubhadharira muchato. Wodini kana ndimo makamboonepi munhu unonzi chatai but you go and borrow. Ndabva kuAmerica ndisina makadzi angu anoshanda. That was bullshit. He was lying. He's a thief. Mhasuro dzake dziya dzinoda kutushurwa kudai tichati tamubata. Mapenga wasu. Mapenga wasu, mapenga. Right, regai tizwe. Vakadzi vane hasha nhasi. Hakuna kumira musha. Hello caller. Pardon, I'm zvaitika. Right. Yes caller. Caller, hello. Caller, hello. Dzimai imwe phone kumasure. Yeah, okay. Yeah, maybe not open MATT. Dzimai imwe phone. Dzima. Yeah, and it is. Sisi ndoda kucontribute pana MATT apa. Ini MATT iri kurwadza. Ukaona mumwe mukadzi anosekerwa kuti anzwa bhata, wati zvakaoma. Sisi MELLY pari pakuwedzera mari yekuroora. Inini nditoriwo example yemunhu akawedzera mari yekuroora, but iye zvinondigere mumba ndakawedzera mari yekuroora murume wangu aine mari shoma. Asi nekuda kwokuti ndaidawo kuti wabereki wangu wadye, takataurirana nemurume wangu ndikamuwedzera. Ndakatowedzera inini yakawanda, asi akazondipa mari, akatondipa mari yakawanda more than yandakawedzera. Saka nyaya yekuwedzera mari kati haisi nyaya yekuti unonzi wazowedzererei wazoita sei. Zvinoenderana nekuwirirana kwenyu nerudo rwenyu. Right. Thank you very much caller. Sir guys, munhu ada kutushugwa masuro. Ani muri kuzvinzwa kuti pachada kutushugwa munhu masuro panapa kana kasabhadhira mari iyoyo. Hello caller. Hello. Yes, muri sei caller? Makadi henyu SIS MELLY. Ndiri right, muri sei? Tiri right. Ndachida kukupa mafungiro angu inini. I think MATT tsoro yavo pakutanga yakagara yangokanganisika. Because pavakaenda naZizo ku UK, vakabva vasiya zvaZizo vabva kune mumwe murume vakabva vaenda kwaTinashe. So there's no way Tinashe anga acharespecta MATT. So ndo mafungiro angu iwayo kuti vakagara vangokanganisa tsoro yavo kubva pakutanga. Saka tsoro apa yakakuya iwe uri iwe tsoro waiimisa sei? Tongoti ndiwe tsoro yako waifambisa sei apa iwe?
sezvo wakaona uri kuona kukanganisa kweyamaititi yako iyo waizoigarisa sei apo waizoishutisa bhobhu sei pavakaenda kwazizo kuuk dai vakatongotsvagawo mumwe munhu wokuti vabatsirwe naye. Kune vakadzi vakawanda vari kuuk vakatadza kuenda kudzimba dzavo but vakadhisaidha kuenda kwemumwe murume handiti kuuk vachibva kwababa vakamboenda kumurume kuuk pavakaendawo kwashepard kola kuamerica kaukwa kusi kuuk ikoko kwavakaenda kwashepard koko handiti vakabva kwashepard vachibva vawira futi mumaoko matinashe. Okay. So like ndeupi murume anoti uri kubva kwashepard wabva kwashepard woya kwandiri murume yaambofa kurespecta because you can do the same again next time. But anti tinochaizviziva pane chaanga asingazive nekuti anga aizovhunduka kuti secret handi zvakangoizva aizvinhu zvaingoziva kuti vakatidana uyu ndatora saka zvava zviri zvinyowani here izvozvo even zvisiri zvinyowani but varume vakutoteka advantage already because tasemuona even panyaya yatinashe yacho vari kungoingwa kumainbox vachingonyengwa kumainbox handiti varume vavo varume vanonetsa vanowo murume wandakamboona wokuti vakasangana naye direct vese ndokungosangana nawo pafoni kola iyo akakudza izvo ndiani uyu wekunigeria uye handiti vakasangana naye pafoni ndizvo vakataura andizivini kola zvinotongoonekawo zvega vaigosangana naye kupi munhu wemudebheni vainda kudebheni wanasikana kupi pavakatanga kuuya kudebheni kuno kundomadesa vaifambira mufesi wavo but anyway marriage mafungiro angu ndekuti dai vangosiya vangopora ende vadzidzowo kugona kutaura nevanhu zvakanaka and she's always right every time havatsuurike mapaona havatsuurike dai vachibvumawo kutsuurika do you know kuti SIS MELLY unogona kutongoblokerwa nyaya diki diki inoita hombe ende havakwanise kudzora muromo wavo pakutaura ende vanhu mafollowers avo ndo vanovapeshedzera kuti vaite izvozvo mapona ndo mafungiro angu ekuti yange yagara isiri marriage varume ava vari kungo izvezvizvi pane vamwe vatori kuinbox vanoda kutongovashandisa futi moti havana kudzidza here vakutoziva kuti vanhu vakamira sei ndeupi murume anokurespecta uchitaura pamberi pevanhu kuti I move on like a wifi unenge wambopora nguva alright kola thank you very much rega tinzwe 1 minute dzenzapera thank you very much nemuono wenyu alright sharp hello kola hello kola hello yes muri sei kola ndiri right muri sei mushe tauraini ndanzida kuti nini maititi ndinovafarira maititi ndinovafarira asi chinhu one chandisingadi pana maititi havadi kutsiurwa inini ndinomufarira asi kuti dambudziko rake chete rifada kutsiurwa ende uye futi chatinofanirwa kuziva vanhukadzi ndechekuti hakuna mukadzi asingade marriage mukadzi wese anoda marriage asi kuti unenge wangosanganawo nemunhu ari wrong nemunhu asinganzwisisi kana kuti asati ava ready pamarriage yacho saka tinashe kana aida kungotambawo namaititi oright akatamba nawo zvakwana ngaabhadhare zvikwereti ngaabhadhare zvikwereti hatingamboiti majoks maititi vane weakness yavo inozikamwa nenyika yese maititi kana vatsamwa vanotuka maititi kana vatsamwa vanobloka pamwe pacho vanenge vatsiurwa asi kuti dambudziko rake zvake iye maititi hadi kutsiurwa ende futi maititi munhu anozvishandira ngaasapiwe stress netuvarume tomamasurutu kana kuti sei agara achizvichengetera vana vake ari wani agara achizvichengetera vana vake agara achizvitsva life yake saka handioni chaanoswera achiteneserwa kola
makoza ari pasana mbona zvakadaro asana mbona makoza kwanda kudai alokola alo masimelo sisimelo ndiri right muri sei hanzvadzi ndanditoshati nhasi varume panapa varipi shuva ndina vunatawo murume wokutanga kupinda asi pachivanhu chedu zvedu takambodzokera mumashure hazviite kuti iwe munhu wemukadzi uzvirore kana kuti uwedzere mari pane zvinhu zvine chekuita nekuroorwa kwako. Saka ndo pakafoira maititi ipapo waisafanira kubatsira tinashe neanything chaunofanira kumubatsira pakuroora. Munhu anofanira kurakidza effort yekuti anokukuda nekukuitira zvinhu kwete kuti umitira handizvere. Pakuroora pane pakambotaurika here kuti ndakabvisa ndakawedzera mari kunorora. Aiwa ndikupaire example apa vakataura inde muchato kai after all ndezvemuchato izvi. Munhu zvafanira kuzviroora kuzviitira zvinhu wega ikoko because muchato iappreciation yemurume wako kuti anokuda saka anofanira kuita effort iye kwete kuti iwe uise effort. Kola ipapo I tend to disagree with you hanzvadzi. Why ndiri kudaro? Mukadzi wese imimi varume kana muchida kuchita nemudzimai wenyu imimi hamuna kana basa chero mukati totenga lofure chingwa atitekeke apa hamuna basa nazvo. Asi mukadzi remember muchatoka it's a memorable day, it comes once kazhinji kacho muupenyu hwako saka unenge uchida kuti itawo best wedding create memories ani maona. Saka kana murume asina mirai murume akanondiroora kana murume asina ini ndinayo mari handika remember we are doing it for both of us. Neni wacho nditozere kubvisa kuti ndibatsire kwete zvekuzoti ubva wazowedzera mari yakawanda kudaro sisimelo handizvoba. Okay. ndo pakarasika tsoro yamaititi ipapo. Okay. Ndotenda. Alright, ndinotenda hanzvadzi. Amen. Pauya umuno wakasiyana pamuchato ndaifunga kuti vakadzi tisi tinotomira ini ndichiti aiwa ndinoda bhoke iri handisi kuda rine makalazi ndiri kuda iri ndochinja iri ndaifunga kuti vakadzi tisi tinomira. Kola halo. Halo. Muri sei? Halo. Ndiri mama hangu muri sei? Mushe. Aiwa tangoti tingoyo zvedu netusenzi dzedu. Vanhu vacho vane ukasha vari mucomment section. Vacho vari kufona vanenge vari kuwana hasha vari kupinda nemwoyo pakufona apa. Uiripo ndeyekuti kunze uku kauku vanhu vakadzi vakawanda nhau dzavadzizikanwe nekuti havasi famous. Passpotlight, thank you. Havasi mafamous. Asi variko vakatowandisa. Far too many to mention. Kungoyo zvedipo pano vanhu vachiseka pot inonzi chi kettle calling pot black. Ngatirege uye ngatingodzidzai pachinhu chinenge chaitwa nemumwe chakaipa. Nguva ngataure kuti inini I move like a wifi. Ndaona vamwe vari kuti maititi havatsiurike, maititi vanotuka, maititi vanozodai. Chinoitika ndechekuti ari pano ari kutaura nezvamaititi, ari pano ari kutaura nezvamaititi. Kune zvimapeji zviriko zvinoda kungotsvaga content. Maititi vaita live yavo ye40 minutes. Mumwe munhu anongotora 3 minutes dzapane zvatsanangurwa namaititi and then vanhu vatotanga kuita maititi. When it says that she's going to retaliate, vachatotaura. So ngative nemoyo mutsa especially kuna nama. Right, ipapo Kola, mirai Kola, mirai. Ipapo I can see kuti you are cat family. But regai ndivenda kudza ipapa chaipo. Muri kuona izvo kuti panotogwa clip. Wamusaseka ini Kola zvina kuiva kuti cat family. Ari muri kunzwa get me right. Inzwai panyaya kutora kuna clips ka. Zviyezve zvino mabloggers weather wakanyarara una chawaita. Animona, they'll find something chekutonyora. Chero kangosvikandira picha yako wakangomira zvikangoti wakada inotorwa hamuna kuona takaiswa ndevhu. Hamuna kuona timaiti takaiswa ndevhu ndikaiswa ndevhu. Tikati kwa mahandis up. Hamuna kuzviona. Tanga tambo offendani. Tanga tatukani. Saka zvazvo kuti chika vane zvinoitika masocialites ose vanongoti makazina satana yakangofunga kuti dautora chakati vanongotora vodai handi manje imi mukataura muchiti inzwaiwa mainini mukataura muchiti kwanzi anoreacta anotoretaliata because munhu ipapo muri kukanganisa ngavatry sometimes kuignore because zviri kuitigwa tese ignore zvoita kunge pasina chawaona because chokwadi mablogger yakawandisa and vanotora every day uchingoretaliata unosvikepi
unosvikepi ini nangu ndokona sekuti vadzidza chidzidzo maititi shuwo vadzidza chidzidzo she's learned a lesson asi isusuwo vakadzi ngatidzorei tsvimbo mumagurupu tinenge tazvinyanya hama vadiwa nekuti kutaura chokwadi nhau dzedu hadzipo asi tikavhura makamoti naye aiwa zviriko noucheke zvandandati ndirizotaura. Thank you very much, Cole. Take you. I see you love my tea very much, but sometimes pane pamwe pakuti kana tichitaura pakaita sepapa pandika musati hanzi va retaliate. That would be a biggest mistake mukadaro because vachana every day vanenge vachipa content. Almona, sometimes it's okay kumbonya tizisi zvisenge zvakaita apa. Takaisiwa ndebvu apa Kola mirai. Takaisiwa ndebvu apa. Dei vakato retaliate ka. Dei vari kutorira nenyaya yekuti vaka retaliate. But she kept quiet. Vakaita ngwasina kuzvona. Indakatozvitadzwa nemumwe munhu achisisimeli kwatsamika ndikatanga ndamutukota handizvibisa big step. But ndakatozoseka ndaona picture yacho ndikatozoritora ndikatozotenderedza ndega. Make lemons out of the lemonade out of those lemons. Hatina kuti it's good for her to do that. Asi ndangoedza makutaura kuti mungazoti maititi vanotuka. Munhu angazingotukawo sisimeli. Imimi henyu munhu handisi kuti I'm taking sides. But imimi mune matorero enyu zvinhu. You will wait for the dust to settle and then you will come, to explain yourself. Or when time is due. And then havazi vese vanhu vanokwanisa kudaro. Ufuchi vanhu vanofana kutoti munhu iyeye anofana kutodzidziswa but hazvidi hasha. Ndikuona sekuti vanhu vari kupinda manje tikadaro anohusisa here munhu ari kuti she will be confused. Thank you so much, Sis Melly, for having me. Thank you very much, Kola. Thank you. Pasocial media panonotukwa samaititi neni kana ndisiri ini ndimaititi kana asiri maititi ndimeli kuita kunge tisu toga tiri vaviri. Ini manje ndiri kumazana ndikuita basa rokuna matrawana nokuita basa rokutuka vanadiki vava kuti Mwari vanadiki ona zvavari kuita Mwari rorovai vanhu neshamu toraisi shamu mupondongore vanhu Mwari nokuti ina ndakuvatuka vari kunditukirei Kola hello. Hello, Sis Melly Mureze. Mushe muri sei? Andiri right. Ini nangu panyaya yamaititika ndinoona sekuti vanhu unofanira kumbotora nguva kuziyana nemunhu wako before wangu kungomhanyira kuti wakutoroorwa wakutodii. Panofanira kuita time yecourtship of which maititi tinashanga batai makadaro. Hello Kola. Hello Enias. Uri sei Enias? Inindiri right. Yanombokomenda panyaya muri kutaura. Komenda tiwe. Chinhu chandoda komenda ndechekuti chokutanga varume vanosema ndechokutanga chamunofanira kugara makaziva mukadzi. Hapana murume anogona kukutora wakatiza kuna umwe murume agokuda. Anokuda uchiri pamurume then obva azokusiyapo. Ndochokutanga. Chechi2, life yako yemumba mako ukadzidza kuichengeta kuseri kuiti madhirama akadai. Asi mimi manjadzi ndiri kufara nemaswenya kuti mazana amucharovi mukadzi here. Then chechi3 kuti munhu wadanana naye nhasi then following day matoorora sura mangwana matondochata uriwe uri kuisa effort hapana rudo. Inogona kunge iri trepi that guy kana makatarira kana mukawana nguva mambozodzokera pamuchato wavo aitosema mukadzi wake ekutanga. Musi wakataurwa mashoko okuti hanzi ndinomovha only like a wifi aizovhunduka kuti hambe yavari kuchidia. Mamwe mashoko atinotaura pamberi pevarume vedu ngatimaverenge before tataura. Imimi ndemamuri makataurirwa mashoko adaro njanzi maita sei? Ndinenge ndatoziva kuti munhu uri sei. Aiwa ndafara nemashoko amataura. Imazwano maaseiko mazwano? Ndiriko. Kwa muchabhuri mukadzi mazwano? Haikona kuseka ka? Haiwa musaseka. Ngatiti musatize dzokai. Vari kuyachi vapa contribution yavo tobvunza wakadzavo kuti tazviwa zvamataura. Kwenyu mazvano munosibhura mukadzi kuri sei? Votiza. Aiwa nhai zviri fe here? Zviri fe? Kuti anjadziva nosibhurawo mukadzi ava. Muda kutaradza vamwe muchibhurawo mukadzi kumba kwanjadzika. Let's hope makasiyana negemu renyu rekura mukadzi. Next time ndimi
techikuita izvozvizvi next time. Hello Kola. Hello, saka ndanga ndiri kuda hangu kungotaura kuti ngirini ndichingoadvise especially vanhu vechidiki ava kuti get to know your person. Okay. Get time yecourtship. Do not rush into marriage. Musangomhanya. Inini I feel kuti maititi akamhanya into marriage because aida kushortisa shepherd. Because zvakaitika maititi akabva kuZimbabwe achienda kuAmerica kunoona shepherd. But naShepherd ndobva pasi kuita maissues ekuti maititi akaskoita zvake zvepamuromo achiti kuna shepherd uri kuhura uri kuzodii. No, actually chakaita kuti shepherd aite resistant nchekuti shepherd aite I had just been to see you pabirthday pako patakasangana kuSouth Africa ndikazouya kuZimbabwe ndikaspenda mari chimbomira kuuya imbogara kuZimbabwe kana ndasenza ndaane mari uzouya maititi akaita nharo akatsvaga mari akatoenda chete shepherd akasvika akati saka uyo asvika kuAmerica shepherd akasoti aiwa kashamwari handiti ndakuti chimbomira ndandati ndasenza nguvai handiti so maititi akabva ati aiwa uri kurira munhu because uri kuhura uri kuzodii handiti akatoenda kumasisters ashepherd masisters ashepherd vakaedza kuchema vashepherd kuti nzwisa uyu akati aiwa but munhu uyu kauyu andimhanyira ndichimutaurira kuti inini things are tough for me. I've just been to South Africa spoiling her. I've just been to Zimbabwe ndichita zvese izvi. Anyway maititi akabva ati manje ndinoda kumurakidza ndine munhu ari muinbox mangu akabva akontakta Tinashe akabva aenda kuna Tinashe saka akaenda kuna Tinashe kuda kushortisa shepherd. It did nothing to do with love. Personal love paya because that's her MO yekugara achida kushortisa just like after akaita move on akaita zvaobhina because aida kushortisa ziso. That's the only reason why she got with Obina. It wasn't aida Obina chaizvo aida kungoshortisa ziso chete saka upenyu hwake hwese ndikuda kugara kushortisa vanhu chete, which is why she's then constantly always crying and making these mistakes because then how do you then meet a man muna November within 2 weeks wamuroora muchibage in some fake chibage wedding and then within another month or so akutouya kunzi akubvisa mari kumba kwenyu. She didn't even know the guy. Haatombozva kuti Tinashe munhu akaita sei saka haana kana kutombozvipa nguva yekuti azive munhu waari kupinda musvitsa naye. Now akuitirwa zvese izvi zvikwereti zvaakutorwa. She's now I can't believe Tinashe is doing this. Haunozive. That's why you can't believe he's doing that. Haunoziva wanombozvipa nguva yekuziva munhu. Akaita zvemuchato because Olinda had announced her wedding. Maititi akabva ati zvinoda kumurakidza Olinda ndikuita muchato muhombe ndobva zvese zvake zvese zvaingoyo zvekuda kushotesa vanhu chete nekuda kungorakidza vanhu chete nekuda kungodii but runotairwa iye maititi chiye even atozvitaura muaudio yake kuti inini I did not love Tinashe, but I had to learn to love him. Tinashe was being used by Maititi kuachisa my hater, which Maititi creates for itself on social media. Network. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Alright, anenga mini zvaitika kwataura ako iwe. Adzoka. Wacha. Alright. Kola tiakunzi wakubreka. Akuwacha. Wakubreka tiakunzi. Atiakunzi wakubreka. Kola. Sanchiti plus. Yo. Attention chamboa. Alright. Right, taura ko iwe Kola, taura ko. Hello, SIS MELLY. Yes, uri sei? Ndinofara ini chanokoda hangu kutaura ndechekuti vamwe vachati hanzi munhukadzi aurwadzi unomwe munhukadzi vandoda ngoti nhasi zvaiwana ngwarati akati apedza kuita muchato wake uya akatanga takakutukirira vanhu masingle mother that she was even talking bad kuita sekunonzi havasi vanhu saka zvese izvi zvima zvokuda mavanga enyore but toseka here asikana mumwe wedari down. Do we have to laugh kuti azvida mavanga enyora mumwe munhu achichema panguva inoi mangwana mukanzwa uchinzi munhu adonha nedepression mirai Kola mukamukama kusochinzi munhu adonha nedepression afa munozvitaura here kuti mavanga enyora. aiwa chaunodyara munhu ndo chaunokohwa hauti wadyara beans unokohwa chibagi ndizvozvo saka kama is real. Alright Kola pakanaka. Yebo. Alright. Hello Kola.
Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes, Hello, Murise. Meli Maswera. Mushe kanjani? Hayi sister ndiripo. Nini ndoda ngocontributa neniwo 1212. Maititi ngaadzidze kudzikama. Akadzikama zvinhu zvese zvichamufambira. Rudzikamo. Maititi anotaurisa. Chero zvinhu zvaanoona pacomment section vanhu vachinyora kuti uyazodai anobva atuka munhu wacho. Sometimes vanhu vachitonyepa. Saka iye ngaambodzidza kudzikama first, then zvichamufambira, ende ngaave munhu anoteerera. Paanotsiurwa ngaambogara pasi ari one, ombozvicheka iye ega, then wogoenderera mberi. Ende sometimes zvaanotiunzira isusu hatizvide, tinongofarira content chete, asi tichingomuseka iye achingotipa content, achingouya kuzozvi-explain, achitinyepera, achitipa pressure. Hatina basa nazvo zviyazvo. Mabloga akawanda, asi iye ega kuzozipa mutoro wese wekuti iye ndiye anotinzira content kuita seizvozvi zvarapwa. Isusu tinongoti aiwa, hatizodi kutaura, asi ngadzidze. Koinda vanhu vachivenga iye ari one. Haateereri maititi, haateereri. Ngaave munhu anodzidzisika, ngaave munhu wekuti ukanzwa chinhu chimbogara pasi. Because from day one, ana Loveness vaitaura, ana Tate vaitaura. Unombotorawo zvinhu, umbogara pasi, umbotarisa. Saka iye ngaamboteerera first, then life yake chava right. Before marriage, before what? Because she lost so many relationships, chero shamwari, chero chii. Iye ndiye ega anongogara chingopesana nevanhu just because she doesn't listen. So chero vakadzokerana, but she will continue losing relationship with people. Now you are standing with her. But mukadzokera mumashure uko paripo paanenge achimbokupisai asingazive side of story yenyu, kana kungoti auye kuinbox motaurirana, asi anongokupisai kuti ape vanhu content. Isusu content tinongoida tichingoseka. Zvakoma. Kwaite tichingoida tichingoseka. Content tinongochingoseka, asi ngaambodzidza kurarama nevanhu, then nemarelationship ake will settle in place. Right. But I hope mataura zviri pamwoyo penyu nhasi. Handitika maburitsa zviri pamwoyo penyu nhasi. Mangwanawo kana zvanyanya kuniremawo tomira nabiya yedu. Handiti nhasi taita mukana wekuburitsa zviri pamwoyo pedu. Mangwanawo toti mochiti semunhu mukuru, aiwa takamutsiura, takamirira kuzoona chapter new one. Handi for now ngatimirei naye. Papa ndizozive ini munhu yaiti agara kubva kare tichimutsiura mani. Hai papa ndizozive kumira naye ka handizozivi. Hapana munhu asingatuke asina neproof kuti zvataurwa kulive. Sometimes anenge ari magosti anongwa munhu uya haatsiuriki. Ngaambotsiurika, ambodzidza kurarama nevanhu first, ndokuti ashandidzane nemamwe masocialite aite right. Unotanga ipapo ka friendship, kuwirirana nevamwe vakadzi, ndokuti ugone kuwirirana nevarume. Haungombotangi nemurume chete. Saka isusu umagaya mamasure aya tinongomafarirawo. Tinongomafarirawo. Comment section denga renyu kamira ndikudzei. Denga renyu imimika. Muchenda rekugugula, mugoita rekudrowa pachibepa chekaki nepenzura. Denga iyi. Kuti munyatso norionawo cheko muchangoriona kuti iro muchoda isu tiriko asi mamupindi. Handikudzei Kola, hamupindi. Taura henyu. Asisi Melly, ko imini ndava takambokunzwai muchingopisa vanhu, ko iye ndiye anogara achingopisa, asi inini munopiswa ka, but hamudzoki muchiretaliata kune munhu wese. Ko iye ndakura zveini Kola, kandakura kaini vachiri kukurawo pavanava. Indakurawo handicharetaliate because ndakura ini ndototukwa chero nani ko ndichitozvidarikira ndichitoseka ndichitoenda. Ngaakure naye Felicia achembera, ngaakure kwanoda kuti angogara achizviita mwana achembera munhu uya. And sometimes ngaangoita kungovhisa nyota chete, ngaambotsa nezviri kuda muchato izvi, nyota chete. Iye too
much show off akatipa pressure nenyaya yemota yeSIS MELLY imi maipuwa pressure makapuwa pressure yei makanga mchikwana paipa pamota yake pa pressure aiwa tikati komunyama ochi munhu apari kuti SIS MELLY bye. All right, Kola, thank you very much. Hello, Kola. Guys, ndakutora only 3 callers ndo vandare ndastop anditi. Ndakutora only 3 callers ndo vanastanda zota nzima ititi vari kupinda live manje na vana Loveness ndanzwa kudaro. Ndaona mu comment section. Hello, Kola. Hello, sis. Murisei. Tiri right, Murisei. Mushe. Yes, I feel like as women, in as much as people, we were not like my Titika. Yes, I understand. I like her very much. Sometimes, I know it's a salt, I know, but in this case, we are all women. Let's learn as women to hold another woman's hand. We really understand good things happen and all that. But guys, you know what? It's her opinion, though. I see sometimes to know as women that support each other. And then I like my Titi very much. I just don't like the way she lies. But the truth is, when somebody is in this situation, got it today as women to hold each other's hand. Usaratize utsinye wako in front of all these people. Like, seriously, who does that? All right, SIS MELLY. Right, thank you very much, Kola. Guys, inanguda kutokudza ichokwadi guys. Inini mose muri conversation chero vari kupisa maiti chero suri kupisa maiti muso munonzi maflopa guys. I'll come and stand with you guys. I'll come and stand with you nozokutsiura kana tategwa tisha but wakaflopa sha. But I'll come and stand with you guys. That's what we do. And love rudo rero ratinoparidza every day tichirati ngatidananei ndopa zvinotangira guys. Ndopa rinotangira mufunge. Munoziva zvakaitwa Jesu imi. Jesu aienda achinomutsa hama dzevanhu vakafa. Achivavigira hama dzavo bheki kuti ndakumutsirai munhu wenyu wamanga mauda kuviga ndauya naye uyu. Munhu wenyu anga atambura uyu asina kwaanorapiwa. Ndakurapirai munhu ndauya naye. But pakupedzisira vanhu vakaita sei? Vakati pamuchinjikwa paiswa mbavha naJesu. Zvikanzi torilisa ani? Vanhu vakati rilisai Barnabas. Musiye Jesu ngaafe. Barnabas mbavha yavapazira dzimba every day. Saka this is what we are today. Animaona zvatinoita hatisina kamwe yake kuregerera kakaya. Hatisina mweya werudo yauya. Handi tinoramba takabatirira. Let's learn sometimes to let go. Kuregerera kudai, kuregedza kudai so asikana. This sometimes azvinokwa zvinotisvitsa. Ruregerero, I always tell you guys, it's for your own good. It's not for good, it's not for Feli's sake. Kana to the next person. No, it's for your own good because munhu akatakura hatred kana bitterness yake anofamba nayo inokuvadza iwe guys. Take it or leave it, but it's the truth. Kola Taurai, hello. Hello, SIS MELLY masora sei? Dasura masora sei. Ini zvangu handina wandinochenura pavari vari tu indona vese vari wrong. And apa chekutanga marriage haisati yapera 1. 2 tinashe hana kuramba kubhadhara zvikwereti. Hatina kuwadirira tinashe hana kuti handidi. Vanhu tisitungomanyira kuti ingabhadhire zvikwereti haana kumboti handidi. Aiwa vakaburisa wakati maiti waburiswa mugrupu refamily ka anti ati waburiswa mugrupu refamily ndobva achitanga kutuka maiti asifoti audio handakuwa zvakanaka here uchinzi kwa haiti anondikavhunza mari anondipindura rafu anotaura zvisirizvo asandakuwa kuda anga andakuisisa zvisirizvo asi kahana kuti handidi kutaura zvisizvo hakusi kureva kuti handidi. Aya pamwe uchabhadhara alright. Haana kubudisa wedhiro. Ngaabhadhare timusiye alright achabhadhara hake tinashe wachona. Ende chepiriwo zvefuti ndisingade kuchenesa sisi vangu sisi maififa vanodhuva mapwapwa vanodhuva ngufu dzungu rinovawandira stereki iko zvino ndo vakuhwisa tsitsi handiti ende pane audio yandatonzwa yavataura vakati inini what I want is property yaukandipa pajekerere asi ambotaura kuti imba ndazodiscover kuti imba haisi yake handiti ko aziva sei kuti property ndeyake ko kana isiri yake futi yakabva kabhuruno munhu wamaititi akutoganza munhu wamaititi asi maititi vachona handi zvinhu zvakatengwa natinashe saka anokuganzirei achidaro kuti inini what I want is property handi muri kunzwisa plus problem yaakaita kutuka hama dzemurume kwaakatoita even nyange paya pamamuchiti muzukuru nambuya vanotukana mutukiro waakaita muzukuru hausi right nokuti anga kutopinda mumapersonals kuti mimba isina baba yoyo isina chinyi hazvidaro
zvakangofanana newanga achiti kwai shamwari dzangu dzandakaintrodusa kuno murume wangu kudidi dzotongori pfambi zvadzo. That's not a good word. Nekuti haungati une mumwe munhu pfambi. Do you understand? Saka ngaasafe mawedzi, feli ngaasafe mawedzi pakutaura. Ndochinowanisha imimi alright Nicola. Alright guys, ngati uye nemwe engu imimi nda kubvunzai. Munoona inini chinangwa changu inini, wish yangu inini, zvandoshuvira inini. Wish yangu ndekushuvira kuti masocialites aya akawanda zvekudaro. Muri kunzwa Kola? Comment section muri kunzwa. Masocialites akawanda zvekudaro. Imbo imagine kuti idzimai kufoni yenyu Kola imwe kumasure kuti anoisi. Imbo imagine guys masocialites akariga kucrossana, vakariga kutukana. Umwe nomongoita zvake kubusiness. Umwe nomorga kunopinda mugarden mumwe. Guys gaya apaiti pisere. Panenge pata dambudziko renyika. Antika rinouya nenyika let's say tukuti register to vote. Voice rema socialites ose roya pamachite rotara kuti register to vote. Amoni kuti tita zvinhu zvine musoro. Asi masocialites ega kasimile even nyenge vamwe vanhu. Comment section nyenge vemuchi. Aiwaka comment section Kola. Comment section inoona kubva kwatiri. Ikaona inini ndichiti nasi ndakambira na uyu ari kupiswa ndimiri naye antika vanobva kuti team ningi. Ani murikona. But vanhu vakango because comment section ikangona kuti chokwadi mumwe nemumwe akura kuti ari kuita live ningi apata nezvaningi mune mata main business rake. Handiweniwo kuti comment section inokwana papini. Comment section inozokwana pakuti iri kutitora side wo remunhu wanofarira because uyu ari kutuka. Ani murikona. Alright. Apa chimwe chandoda kutaura futi pana maititi. Maititi vakatanga kurohwa vasati varohwa vachiri kuAmerica vabva kuna Shepard handiti. Pakatangira mared flag ipapo ingadai vakangogara period yavo yavaifanirwa kugara kuAmerica ikoko vakangoenda kuZimbabwe vakasiyana nazvo. Ndo zvaifanirwa kuita. Nekuti apa kwakuri kuda munhu asingakudi kutaura chokwadi Tinashe anambobvira ada maititi nokuti maititi pane paakambotaura akati pandikabva kwaShepard ndini ndakasendera Tinashe message. Akabva anditi uya umba kwangu. Which means iyi ndiye akaenda ika kwa Tinashe. Do you understand? Tinashe haangasiyika chuno. Zvaanenge aona chikanyinama anotongodii anotongorara naye. Saka Tinashe anambobvira ada maititi. Haana kumbobvira avada kubva pekutanga. Zvekuti zvakangofanira kutoti maititi vakazoroora nekuzvichatisa vega. Ndo nyaya iripo chete. Imari yake yakabuda yemuchato yakawanda. Saka hapana rudo apa. Right. Thank you very much. Thank you. Kasi guys, who has been angakamira makore muchiti azvitiki kuti maititi vaningirire vasangane na Loveness. Handikoiva kuti live wese mukuzati vanhu vaita zviti. Vanhu chiti azviti avafakasangana imvura neoil. Today they are together. They are going to do a life together. Muri kuona kuti it's a start. Do you see kuti it's a start? That means kana zvangodaro mangwana umwe nomorega maititi vorega kuita Loveness life. Loveness vorega kuita maititi life. Hanimaona vongo respect na umwe nomwe page kwake. That's a start. Ndikunyepere guys kana chinyepa taura kuti ndikunyepa. Makola simbomirai timbo sova iri panapa. Ndikunyepere guys. Mase mimi nasimanga asandaona live Cynthia ndangonzwa mu comment section kwa Loveness asa post kuti vari kuya vese after 1 hour. It means kuti vataura. And it means kuti vatotaura haungaisi postika vasina kutaurirana. Andi maona. Saka apana munhu aimbofungira kuti vachafa vakataudzana vachaenda paplatform imwe chete nezvinhu zvinenge zvichimboitika. But there it is guys, it's happening. Hani maona. Inonzi fixing each other's crown. Hani maona. Ndo paya patozoti paya kana vakanga vachitora masaidi zvino nhasi mosarepi. Muri kuona pandiri kuuya nepoint yangu. Paya wakatora side paya. Nhasi vanenge vari vosava. Momirepi. Zvadaro. Hands they spoke but Loveness atichi. Ndinondone comment yapeki. Wo atari kuya live ega all right. Ndandaona manyuka mu comment section. But zvinoitika kuti vanogona ngoya live yesaka vana tivo ngoya vojena live. It happens zvinoitika. Because munhu wenyama wamaititi. Right now she's seeing anti Loveness ambocha live ndofunga anti achimirawo navo antika. Ashira ndikadai anti. She was making sense. Vanenge vachizviona womaititi. Anti vabvuma kutaura na Loveness. That's a start. Anditi iko zvino zvazvona kuti masocialites womamwe amirawo navo. Hani muri kuona maititi kana zvichiita apa sure is just oh this is done and said and zvapera. Hani muona I would like to think kuti nini people can just make peace umwe nomwe ugare kwake ini.
Animona. Just people to make peace. Unomogara kwake. Van man socialite itorika kuto respect ana kuti haubati bai batano uchibati bera live batine kuti ko umwe socialite abi yako. Nokuti mangwana choda munhu iye akumiririre. Muri kuona. Ini comment section andikushori. Ndikuda kuti munyezo kuisisa. Handikushori. I blame us. Ndisi tunozoku hotspot ai. Because munenge mchindi dawo zvokutodaro. Ndichaeni nchitukirira. Maititi andika imova maenda ku side rangu. Animona. Maititi uya mangwana chitukirira weni mova maenda muri kuona because munodawo ndo zvokuitika. So my socialites nezvaigona one day. Amene kuti mwana anozozvigonesa kuti azvigoneki. Animona. Vavombomira pamwe chete. Izvo kunotsvakana nenyaya dzanhingi kuti nhingi wazodai wadla nhingi wavata papi wazodai. Amen, guys, amen. Kuti zviri worth it here. Exactly, zuva chaiye munoziva kuti zona maititi manje apa vaitukana. Chera feni yes, stand with your phone. You are muri munhu mukuru. You are older, muri munhu mukuru kuti vana ava they should be learning something from you. Spread love. Don't spread negativity. Spread love, my sister. You are an old person. Spread thy love. Zimenguwa munoziva kuti kune vanenge vachitokuziva vanokuziva vana tisingatokuzivi. Vanenge vachiona macomments amunenge muchinyora all over. They tend to wonder kuti mai vakuru here kana kuti chichi. Because of the things that we write. And maona. Stand with your phone, it's okay. Hachina kushata. But pari kuta moto, go and be the water pamoto ipapo. Kwete kwenda ne petro, kunodira petro. Animona. Ngati ze kudana mazabo ngati mbonigirira. Anchadi kutura makolas. Anchadi zvakwana zvemakolas. Anti ngati ze kumbomira tega tese pamwe chete. Let's stop this thing of hotspotting one another. Paruvengo because you don't like ninki. Antika wakunoti ninga kadai katimbosei guys. Tukonze michandoziva ndechekuti kutaura wenyu kuti zvinhu zvinenge zvakanaka but mangwana mukazonza chinzi munhu iye afa tuli speaking amuzotauri mashoko amunenge mutaura. What happened to the love of God? Mwari hapana nasingazivi mwari apa hapana ende mugona tese apa tinonyora zvinhu zvemwari God I love you, God is my what God is this kumasita kupi but are we preaching what we are writing kana we are going the other way around? Guys, how do you expect kuti nyika yedu yeZimbabwe inake isusu pachedu vakadzi tinosekwa nevanhu vechirume kuti vakadzi makaoma munoparadzana pachenyu munodestroyana pachenyu? We cannot show each other love isusu pachedu. Masocialites chikumbiro ichi handina ndikudzira zvokuita nokuti handina mnhu ndapadhata handina ndopawa ndakapa foni handina wandiri kudai. Comment section stopai kuti tiningirire zvinhu zvisina nebasa risasikana. Hanimaona rudo ngaritungamirire rinde kumberi. Masocialites they zvaigona one day make peace with one another. If you can't stand me as a uri umwe socialite, just block me. Let me mind my own business and you mind your own business. And you let me mind my own business, you mind your own business. Poya nyaya iri serious yekuti inoda mavoice ese tosangana panyaya apa. Tosangana panyaya yo tobatsirana kuti zvinhu zvifambe yapera umwe nemumwe oenda page kwake. Animaona. I think that way ndikudzai guys tinoenda kumberi. But as long as tichiri kuda kutsvagiridza zvemu life dzavanhu handiziviwo. Handizivi. Titinozosvikepiwa. Ameno. Padochi chiwo changu ndi masocialites kubva kuna maititi dai zvaigona make peace. Peace with everyone. Not to say be close to them. No. Make peace and stay kuzvikituku. Mind your own business. Rakone zvikiti but win a peace. Nima masocialites ese. The same goes to me. The same goes to munhu wese. Mumwe nomwe life yake. Hanzi munonesera godo kugodokerana. Ndizvo zvatiri kutaura ningina kuti azvifaniri kuti nge tichigodokerana because hatizivani. Takangosangana pa social media. Mangwana ndikafunga kubva pa social media ndinongobva ndotoenda mukati kanga mauti kwaivereni. Saka why should I be jealous with the next person? Why? Hatizivani. Ene zvinogona tikada tifi takasangana. Animaona.
zvinogona kuti kati tifi takasangana tichingozana kuti pana ningi rudo ngatitei rudo vedway kwainzi tangai mufonere maititi anhasi handina namba dzavo nadzo ndaivafonera ina nda problem because handina problem nachikitini handina problem namaititi makambona ndichipindura sina basa hereni ndiri munhu mukuru handipindure sina basa ini handitombovengi munhu makambona ndichivenga munhu ini ndinongoblock. I just block and move forward. I just block and move on. Handina problem maititi nditorwadziwa sometimes ndikatoona ndiri munhu kana isona kuti muna kushungurudzika kutobatikana chake chaiko. That's me. Kutobatikana chake chaiko, but yeah, this is not correct. Ndikaona kuti content yasinyatsandiitira mushe ndinongobloka ndotodarika mberi ende ndotozviendera mberi nenikikiri nelife yangu zvotopera. Manje takavengana pachedu masocialites acho. Amen. But anyway guys, let's see kuti masocialites apa hapana were chimwe 1 2 chatadzidza apa. Ndoshandikureva panyaya dzevanhu zviri kuti dai zvaigona umwe nomangomainda business rake zvokuti ndazodai nani kana ndadai nani vakomana kuna munhu paupenyu anongorarama upenyu huri smooth asingambosangana nemaproblems kana asingaite zvipande. Hakuna totoita zvipande tese at some point tosangana nemaproblems at some point. Aheti ndada kunda nondidzigira past yangu ndinayo ukatondibvunza ndotokuudza inini ndotokuudza handitombozvisere nchizvivanza woda kuuya nazvo chiudza wangu kuti unge ndaramba kuzvitaura ndizvo zvinhu zvakaipa izvozvo chete. Right guys, ndo zvananchingori nazvo, but maititi I'm with you on this one. Truly speaking, I'm with you on this one. You don't deserve this. Is too much for one person to carry. This is too much for one person to carry. I know kuti zvinogona kutonetsekana azvitova kunge zvitoitika kwauri because it disturbs your health, disturbs your peace. Azvitofanirwi kuti zvinge zvichidai. Is too much. Pane pamwe kutonyatsona kuti no, it's becoming too much pamunhu one. Zvanyanya pamunhu one. Senge ipapa zvanyanya guys pamunhu one guys. Anomaona. Saka guys, ndinyandoda tingotaurawo. Ameno comment section imimi tibatsirewo please. Tibatsirewo, rambaiwo zvisina basa comment section kukumbirawo kuti muone masocialites enyaya yakaya achizobatana zvimwe zvinhu zvinoitika pasocial media apa zvichipera pachizoita peace. Anomaona. Zvinodawo imi comment section rambaiwo zvimwe zvinhu zvisina basa. Anditi rambaiwo zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese please. Anditi help these socialites to make peace. Imi comment section ndimi mune power racho. Simba riri kwamuri kai muziya. Imi ndimi mune simba riri muvanhu kwamuri koko. Anomaona. Simba riri kwamuri. Rambaiwo zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese vanhu vaite masocialites ane influencers aite peace. Anyway, panapa tichaona kuti zvandiri kuda kuzama kuita ndakazvimirira inini zvichabatsirawo here kuti masocialites aite come back together. Kwete zvokuti vaite mafriends. Aiwa, friendship is never a good idea. Ina angu antodi. Anomaona. But zvokungoti panenge paitawo dambudziko rekuti panoda kumirwa vanhu vongomira pamwe chete after that umwe nomodzokera kwake. Anomaona. Tichingotangawo tichidaro. Anditika. So, starting from Monday, pano, madiaries epanapa, we are introducing a show. Anti inonzi getting to know your socialites, kana to your influencers, kana to celebrities, whereby tichange tichi-invite awo one vachiuya panapa anoda muchinyatsoziva. Tine first guest yedu Monday, this coming Monday. Munyatsoziva kuti ndiani akakurira papi, zvimwe zvazvo zvamunenge muchingospeculatewa mumarodhu muchichichi ndopamunokwanisa kubvunza monzwa chokwadi nekuti nhema dzinozombomhanyawo kamastreet umu. Anomaona. Muchibvunza munhu womuchinzwawo, you know, that way vanhu vachidi vachiseka vachizivana. Probably chidaro people would want to know kuti anasi kuri kuya ningi rega tinonzwa anasi kuri kuya ningi, you know, emotionally anasi kuya ningi vanhu vachiuya zvinobva zvaita kunge zvinenge zvaita kunge maybe vanhu vanenge vachiuya pamwe chete tichidaro. Saka starting from Monday guys, something that chanangofungawo zvangu kuti masocialites umu ngatitangei kuvaziva. Hanzi musatanga neguru guru rakatouya nikaoda kutondinterviewa iye ani munomuziva anokoda kutondinterviewa iye. Saka asiri ari kutanga ke guest yokutanga tinaye nemusi weMonday.
handiti tichingoenda wese angota socialite wese, even masocialites maupcoming socialites ari kunyuka ndokuti muvazivewo muvafollowewo. Hanimona saka kana uri mudiki uya masocialites matiki ari kusimuka tichakudedzaiwo pano kana muchida asi zvekubatirana huro uchida unoyawo ndo vanhu vanobva vatokuzivawo vakanakirwa newe vanobva vatokufollowawo. Hanimona because there is room for everyone pasocial media. Tinokwana tese guys pasocial media patinokwana tese tinokwana manzwa mukadongeta masocialites mose imi tokwana manzwa tinokwana. Hanimona saka yes tine first yedu and she'll start with Zuba. No. I will not start with Zuba. It's a surprise. Wait until Monday. Ndipo mchazoona kuti ndiana ari kutanga. Hanimona. Ndipo mchazoona kuti ndiana ari kutanga. Tichaenda tichiapproach one by one. Saka that way manje. Tichaita kuti kana tanga sina kumbotaura. Tichatongotaura because tinoda kuti uyewoka kuti muri mbokuziva. Tichatokuapproacha chete. Hanimazviona. Zvichifara zvichidaro. Hanimona. Saka guys naitenyu handitika ngatisakanganwe kuvaisa mumaprayers ivo voketi madhara mwina vatu ndo chinhu chikuru panguva ino tikunamatira mwoyo wavo kuti mwari vavasimbise. Hani muri kunzwa mwoyo wavo mwari vadosimbisiwa guys because munhu wenyama. Hani muri kunzwa saka tobatana guys ndichakupai mande handika nemuswe mande ndichakupai nemuswe mande kuti nguvai time morara zvakanaka guys. I love you so much. Vaningina nemadzikoma I hope tese tadzidza something. We are learning as we go every day. We are learning. And tina chimaposa i-celebrity here. Chii chinoiti tina chimaposa chii i-socialite chii chokuti anouya pasho kuzodii satamuona isu katanga abaya live button ndokuti tizomuona kuti i-socialite animaona right. Saka guys mwari wakuite zvakanaka. Goodbye. Bless you.